zvinofadza. Yey. Apa handisi kungonzwa kana zviri kuimbwa. Ndiri kungonzwa kuti Jerusarema. Hanzi muri sei naSophia? Haiwa ndiri boy nyaradzo. Hai. Marita, my sister, uri seiko shamwari? Melo Chirandu ndepi yako? Ngodedzawo shamwari kamwe shamwari yako tingoonesana tichingosvikawo timbozunza. Ngatimbozunza eni zvako iwe. Iwe life ukada kutora so serious ka hapana kwaunosvika. Lorita saka ukamboyo unobva nyama yese chimhanya so tapinda Messi, yes, I love the vibe. Unotozvifadza shamwari ukasajara zvifadza so unobirwa. Nisimuke. Sarudzai. Apa kuzosimuka apo manje pane challenge apo. Ndosimudzwa nemari sarudzai. Unokandawo kamari so kuti ndisimuke. Hanzi naPrecious. Warudedza ndinombudle ndizvo chazvo dedza Precious ngauye titaure panapa Precious. Marita hanzi vakati tiri bo ndeipi My King Brian ndiri bo ndeipi sa upenyu ukadakiza uchidaisoneka songu so Ashley, thank you for coming. Last week was amazing. It made me grow and change. Well done. I'm glad to hear that. That's the purpose here. So, woman to woman talk. Hapana anoziva everything, but it's just our moment of women to woman talk. Yokungoti tinenge tichingoonesana nekungosimbisana. Ingodedza umwe kana yasikana vedu hanza evangelist na Betty Chiangwa. Thanks Betty, thanks so much. Ndaungoridza kasonga for the last 2 minutes tobva tatanga. Hanzi na Pamela womelodi ari kudedza Pamela ngauye Pamela toda kuti titaurane. Nhasi todawo vanombotiudza nyaya dzavo panapo kuti vedu inini tsotai ndakazombokaura naro pakati kana kuti ni rejection ndakakaurawo nayo pakati. Chimboseka so tichionesana. Because zvinhu zvachezve hanzi Lo, thanks, how are you? I'm glad to hear from you, mother. Last week makatotsika mugarden, so I'm excited. Wona kapinda nemunda mako. Titi, nyazotuzoti akapinda papi pacho takatsika papi tiudze. Ndiwe here uya wokutumira mari airtime kuti ufonerwe tiudze kuti uri papi ti. Junior Kenneth, how are you? Zviri sei? Yes, Emily ndepi yako? Gogo wajeje muri kuno ndeipiko shamwari. My God, my young sister, uri seko gogo wajeje. Managedzi ari kuita kasonga kaso unozotiwa tuyo kudenga kudenga edu chimbira mwari wedu so yemigeni ndangofika kapati tisimeli vadi gombotitira kapati naimi chimwe zvacho kwasimeli vari kupiko anoziwo simeli mbovadaidzewo tivabvunza kuti kapati vachaita rini. Zvazvida ndichakaonda zvasikana. Asi muri kunakidzwa wena tambu shamwari ngatizvinakidze shamwari inguva yedu kevasikana ine iwe tapanzwa senge ngatifare zvodakari kapati ndoti simeni ngavambotitira kapati zvimwe zvinhu hazvidungoti tichionana panapa mani. Hanzi Napalina, how are you, mami? I love you. Thank you so much. Iwo ndo wakaensondibata ukandinzwisisa. Takati vanhu ngatipote chimbodzana kuti I love you vasikana. Ngatimbodzana kuti I love you. It's very important kuti what I love you. Last week takataura Flo Chick Mike uri kuno. Ndepi yako? Sisi simeli nono. Ndisiwo vamwe vanonzi Evangelist Deborah. Abi Juve hanzi hello moms ndepi kwabi.
Muswa 10 hayo muswa 10 yandikwanise yakurumidza zvoda muna December mundu matinge tiri mu Africa uri pamwe chete simene kovaitire ko December October 9 chatotaura navo tine amugonochinjawo date here tigoyawo ezvinone corona ikufamba kwashoma 1 I love you mother Titi kana inini I love you too ndosaka ndiri pano asi kana tichimbowana nguva yekungodanana nekungofara so I love you all apamela atizokutaura mazita kuti I love you ningi zvinganetsa rega ndingoti I love you all Pamela uri tsotsi wewe Pamela ndo matsotsi anenge achibodza munhu esoti I love you uchingogutsikana zvako Pamela handizogona mushe Anna Josephine Gada Evangelist Deborah long time how are you doing long time Joshua thank you so much welcome again Maskana thank you for joining me munondifadza ndofara zvotana ndichiva panapa why because ingwa yedu kungosununguka so panapa hapana mutemo watinongori nawo chete ndongoti let's love one another ngatitirane zvakanaka because tiri kutaura nyaya dzerejection nemasoul ties saka kana taura nyaya dzerejection ka any comment that you make inogona kutongoitawo impact kune umwe so saka ndekuudzana macomments anongosimudzirana kana tasvika panapa unoziva nyange wakafuta seni so unonge uchizvidza kuti inini attractive ndiri kaslim inguva yekungoti so tingozvifadza ungoti you are beautiful ngodzo next sister kuti asanele you are so beautiful see I love your picture I love your quote Tambu Jani I love your hairstyle I love your skin kungofadzana zvatisingaudzwe so zvatoshwira kungoudzwa kwatiri kubva uku zvatinganyanya kuudzwa saka tinenge chingosvika chingodzana kuti I love you all I love you muzoti munyika dai munhu wese tine love you towards each other hapana kana aizomborwadzisa mumwe achitora umwe wemumwe hapana aizopinda mugadheni memumwe hapana aizogogodza dhoo remumwe kana kutotora kana murume womumwe kana kudii zvese izvo zvatingadai tisingatombosangani nazvo because tingadai tiri pachinguva yekudii yekungoratidza rudo but because so tinenge tine kamwe kacompetition makamboona here kuti pane kamwe kacompetition kanongoexista muupenyu hwedu so kamwe kekuti haukanzwisise kwakari kubva asi unongokaona kuti karipo haugone ukatsanangura nyangwe neshamwari chaidzo mushamwari wakamboona kuti mushamwari macho munogona kuita kamwe kacompetition ngekuti unochoziva kuti shamwari yangu ini ndikatenga hembe yegreen yanibva nditenga yake yeyellow yakangodaro inini ndikangoita chinhu anonotenga chake firiji ndikatenga yangu Capri next week unoona atenga yake LG kunge zvinenge zvine kacompetition so but nhasi toda kungoti life is not about competition hatizvipedze zveupenyu izvi takazviwana zviripo zvichangosara zviripo you know it's not worth competing why because hapana anokwanisa kuprovide nyika yese nezvainoda chero nhasi tikanzi mukana wavhurika anokwanisa kuprovide nyika yese nezvainoda ndiani hapana saka because of that it's not worth competing it's not what is worth is kuti ngatingofara izvedu tingo encourage ana so tingoitirana zvakanaka hallelujah ndoda kungotanga nekukwazisa Simeli varizive platform yatiri nhasi ndoda kuti Simeli thank you so much and tinotenda we don't take lightly opportunity yavakatipa yekuti tingouya sevasikana tichimbotaura nyaya dzedu sevasikana Simeli vakangotizvo ndoda kungoti chi vasikana vamboona nguva yekusununguka pane mamwe maissues ekuti muchechi hataurike asi munhu uchi pamwe usati waready kuenda uchechi zvako but toda kungonzwisiswa kuti ndisati ndatsika uchechi ikoko izvi zvinoita here hanzi naJuliet my mother salo you moro ingatifarei makanaka mose madzimai love you uchiona Juliet wo ndiwe chaichai takanaka zvekuti we don't deserve mani zvimwe matiritirwa atinoitwa nezvivarume zvimwe zvodongotibata unge useri kweruoko zveshe we don't deserve that takanaka tofanira kuudzana kuti yes you look well we love that hanzi na patience ari kupipe hanzi ndasuwa shamwari yangu aitengawo chandatenga chacho zvinokupinzai mukamwe kacompetition kari silent so asi mukasakangwarira karelationship kechepiyoka munogona kutozopedzisira mavengana musingafungire ndozvakakaipira kari ball because kanokupa kuti utenge zvinhu but ukasakangwarira manje kana kuti kakazokukurira munogona kutopedzisira makukombita zvokuti ndopaunozoona shamwari dzakutorerana chero chi vakomana nevarume why because competition yacho yaenda extreme saka vamwe vanhu futi vemunyika senge zvikaita vamwe varume vakapusa vai vanoita sevakapusa zvavo but vakangokugeja vakangoona kuti munenge munokombita vanouya vokutorerai saka munofanira kuti mupangwarire ipapo saka panoda kuti titingwarei handiti saka taakutanga zvedu saka ndachiti ndoda kutanga nekutenda Simeli vatiwanisa mukana wokuve panapa ndoda kungoti vari pano muri pano ngatingoti Simeli thank you nekuti kai mangwana tingazodzingwa
Sisimeli, thank you for this opportunity. Ivo Simeli vachamheno kwavari nhasi vakangowanda kana vari busy netuma business, but we just want to thank her. Tongoti Mwari ngaaramba achivagonera kuti vakaita platform yekuti inotaurwa zvese. Platform ini hapana chaunoshaya, kusakura kuda kwako. Kana uchida zvipi unozviwana, kana uchida kudzidza zvipi unozviwana, kana uchida zvipi unozviwana. Saka toda kungotenda Mwari nemukana wakadaro nekuti hauwanike pese pese. Tunotenda Simeli. Saka last time ndakanzwa machama comments anoti distractor, saka takuchimbohamira manje because takutanga kudini. Ndenchaverenga zvangu kuno kwasi. Ameno, what do you want? Twasiye here achibuda apa nainduzewo. Muda kuti tiite sei nemacomments aya, twasiye here achibuda kana kuti tomboaisa kuside. Ndidaire ndoda zvamunoda vasikana. What do you think about my comments? Twitter say now. Twasiye achibuda here tichaona tichienda kana kuti takande kuseruko nokuti ari kugona kunge ari kuchidistracta. What do you think? Ndiudzei zvamunoda vasikana, kuda kwenyu kunyanya, zvido zvenyu kunyanya, ndo zvatinongoita. What do you think masikana? Twitter say nemacomments. As Twitter say, muchiri kutenda Simeli. Yeah, all right. Ndiudzei kuti macomments Twitter say now. Twitter say now macomments. Twitter say. Twitter say nawo macomments tobvisa here hanzi ngaamire. Terera yati ngaamire. Saka takumira macomments anditi. Hanzi na Masiye abude nhasi panorwiwa pano. Toda kuona kuti shasha dzichawanda dzingani. Yeah, we love Sisimeli zveshuwa. Ii tinovada zvekuti. Hanzi macomments ngaambomira. Macomments anenge ari kunzi macomments hanzi are distraction. Jabva chazochitaurwa nateererai manje nechirungu hanzi they are a distraction. Tozoita zvemacomments kwekupedzesera. Zvikanzi naisha hande mberi, we should make sure to allow different views. Yes. Hanzi Masiye abude. Takutoshoza tochidiko namacomments. All right. Tombodiko. Kanti ngati ezvo tinenge tichaona nditi. Tombo concentrate pane zvatinoda kuti titaure. Saka last week takataura nyaya yemasoul ties. Saka nhasi toda kuti hanzi ngaende paside. All right. Sarega ichadai anenge ari paside. Achazoti ururu akupinda. At some point hide them. All right, ndazvinzwa. Aiwa ngaambobva maningi ngaambobva. Zvinondoamisa sei kwandichagona kuamisa kwacho naye vedu naimikonda zvitangireko zvinhu izvozvo. Mozanya kusagona technology zvainoita. Hanzi wig bow. Zoti wig naijo ibvudzi mani mainaijo. Imi munoti bvudzi renyu bow mani ungabva watowa wig here paruzhinji rwakadai naye mainaijo asi mainaijo hauite so. Hanzi wig bow. Manaka usadaro ukadaro ndakuzoibvisa manje. All right. It looks like ndoda kuti ndimboastopa mbichana. Yeah, that's fine. Zvaita. Saka good afternoon vasikana makadi henyu vanini navana. Vana mai vamwe vari pano, mafundisi ari pano, vakuru vari pano, vakangosiyana siyana nemaofisi enyu. Tinongokuchingamidzai chingoti makadi henyu vedu and we are so happy to be together. Ine nguva yedu yevasikana yatakapuhwawo naSimeli kuti tiwane mukana wokungouya tichiseka, tichingosimbisana. Do you know kuti kuna umwe munhu ari so lonely zvekuti haana munhu wokutaura naye? Hatori nawo kuudza kana issue yake, haana munhu wokutrasta, haana munhu wokuti angagone kuudza zviri kumunetsa. Saka ine nguva yedu yekuti tikwanise kuti timbouya tichitaurirana some of the issues dzinotinetsa, tikwanise kuuya tichishare ma-issues edu. Saka inguva yedu yekuti timbosununguka as women, timboencourageana as women, kunyanya pama-issues atinoita safa. Iwayo hatidi kunyeba. Hazvina kuti wakanaka, hazvina kuti uri munhu akaonda kana akafuta kana ane dumbu kana asina. Nyaya yerejection nemasoul ties is so real. It is so real zvekuti ikasangwarirwa vanhu vari kufa quietly nekuti haana wokuudza. Hanzi naJulie makadi henyu zvenyu wakadi yako Julie. Thank you Natasha. Hanzi you look beautiful mommy. Thanks Natasha. Even you as well. Tese vakadzi, we are beautiful in our own way. Hatina kunaka munakiro wakafanana. Tese takanaka nemunakiro watakangoita. If I tell you background, just give me 1 minute. 1 minute, please.
zvakanaka ndiregererei ndakumuvha pari kugadzirwa panze saka ndakumuvha into another room. Hallelujah. Zvinenge zvave nani. I need the light on a bit. Okay. All right. Thank you so much. It's now better. All right. Saka tarisara nyaya yekuti vamwe vanhu unenge usinawo kuzoudza zvimwe zvinhu zvinokunetsa so because handitarisara nyaya yekuti unezenge waita friend imwe kuti munozoona kuti actually mutori mucompetition apa kuti uchimuudza zvimwe zvinhu zvinokunetsa so haukwanise saka unozopedzisira wangu munhu yokutika you are trying to take in everything on your own but zvimwe zvacho do you know kuti a problem shared is half solved. Saka panapa tinongotaurirana tichiseka tichiencourageana mukuseka nemukufara. Panapa tinongotaurana mukufara nemukuseka. Vanodawo kuzonamata vanenge vanzwa kuti Mwari ari kutaura mwoyo mangu tinozonge tichisimudzira mberi tichikontinya pamwe chete. Vanenge vanzwa kuti avo vanongoda kuya vachipuwa comfort tinongoya tichipanana comfort. But ini ndongogara ndoda kuudzai kuti inini semunhu akazivawo Mwari zvimwe zvizhinji ndakazozvikunda through Mwari ndozvandongotanga nekutaura. Saka tanchitaura nyaya yekuti nyaya yemasoul ties takaitanga last week nerejection. Takati isusu masoul ties kubatana kunoita masouls evanhu in the spiritual. It's more like a covenant or a vow inosungwa muspiritual. Saka inosungwa kuburikidza neassociation yamaita nezvinhu zvamaitirana. Saka takati nyaya yemasoul ties inobata chero kushamwari. Inogona kubata shamwari chaidzo kuti munochinjana hembe munoitirana zvimwe zvinhu zvamunoitirana zvokuti kuti uzomupatsanurane so pane chonge pachatouraiwa munhu munenge muchivengana asi musingakwanise kusiyana. Makamboona mashamwari akadaro ekuti ukanzwa vachitaurana so unoti mangwana havadye vese asi kuswera mangwana unoda izvo zviri tu zvichinjana ndimahandbag izvo zviri tu but ngavango kana vasiri veseka vakavengana zvokuti dhu asi havasiyane zvokuti mimi vanhu munombotanga muchipindira muchivanyeyanisa handiti muzoona kuti kamwe karelationship akamheno chakasunga kahunhu kavo so vane kamwe kakusungwa kwavakaitwa pamwe chete kekuti havasiyane. Ndo vamwe mashamwari ekuti nyange kurovana futi anotorovana ari mashamwari asi munozoona next week avo vakachinjana matshirt umwe akapfeka rashila rakanzi shila umwe akapfeka rachipo kuti zvinombofamba sei shayeyo. Poita ndo mashamwari takataura maexamples ekuti mubhaibheri maive naJonathan naDavid vakaita ushamwari hwekuti vakatemerana nyora vakazorana ropa. Bhaibheri rikataura kuti vakaudzana kuti ushamwari hwedu haudi hauparare. Saka dziriko shamwari chaidzo. Ndopatakazopa example yekuti chero murume wako anogona kuita shamwari yaane soul tie nayo yekuti marriage anonga achatosarudzwa kuti marriage ngaibreak pane kuti asiyane neshamwari yake iyoyo. Ndopepo chero maronga zvamaronga unongona zishamwari yarangopinda pindikiti rikangofona chete zvatopera. Hapasina chamunoita. Dzinogona kuita futi soul tie nehama dzedu cherewo mukadzi unogona kuita masoul ties kana murume anoita masoul ties nehama dzake. Ndopanonetsa paya pekuti amwene chaivo vanogona kuti vakati vari pakati penyu nemurume wako akomanaka munoita semuchakumbira kana mvumo yekuti nguva yekuenda kubedroom yakwana mama chimbotipewo nguva timboenda havakusiyei amwene ivavo vanenge vachiona nechamuri kubika nechamunodya nemari inotambirwa nemwana wavo ende vanovhakacha havakuudzei kana vauya vanofanira kusvika vachitonga muchivapa mukana. Ndo mamwe mazisoul ties manje wayari difficult emafamilies ema-in-laws. Chero isusu vakadziwo kune vamwe vasikana ndakamboona mumwe musikana aiti baba vake chaivo ndakazita kuti naiwe baba vako hamusi makuita overcross maboundaries here. Achimuka baba makadi muri sei baba baba sure baba takandoita sei apa murume wake zviri kutaurwa zvahatomboziva nyaya dziri kudiscusswa. Saka it's a cross chinonzi masoul tie relationship inenge iri so soulish zvekuti yakucrossa manormal boundaries. Saka negative soul ties atiri kutaura because pane mapositive atakataura nezvawo. Pozoita zvekuti murume nemukadzi kana kuti boyfriend negirlfriend anti munoona zvinenge engagement mavows amunoita zvinokoza futi soul tie
poita kuchinjana kwamunoita mapresence mwamunopanana aya muchisungana cheni ichisungwa mukomana ubva till death I will always love you asati akuroora asati adini apa muchiudzana nyangwe panguva iyoyo kuzoti pamwe vamwe vachona munezenge masvika panguva kuti hamusati maroorana asi matanga zvekurara mese. Takataura tikati sex is the highest level yemasoul ties because chero bhaibheri rakanga razviita kuti mukangorara mese matonya ma1. Saka imimi munogona kuzviita muchiti chingodana hedu hatisati tazivana hatichazoona kumberi but mabatana manje mumweya zviri muropa make nezviri muropa rako zvatobatana ndosaka muchiona chero zvirwere zvinonzi sexually transmitted diseases anopinda nokuti marara mese nezviri muropa make nezviri pai zvese zvinopinda mauri kuti muve one because God created it that way. Saka because of that now warambana naJohn zvese zviri maari zvakasara mauri iye watakura zviri mauri zvaenda nemaari achanodanana nachipo. Welcome Rachel fundisa chigwedere munina wangu welcome good to see you. Saka zvese zviri maari zvaenda aenda nazvoko ukoko iwo watsarawo nezvake. Saka ndopandakati last week chiimagine kuti unenge wakarara naJohn naMary naPeter mazano kwangoti kachero vasikana vanogona kungofuti kungoita Mary naMary kana Peter naPeter zvese zvaungoita nti tomboti wasanganisa 7 ivavo vane vavo 7 vavakabvawo kwavari. Saka pamune umwe 777 kunoti mweya chayo yengozi because mweya iri inoteera ropa ka. Saka kunoti mweya yengozi, mweya yetsvina, mweya yenhamo yekumusha kwavo, mweya yekumusha kwenyu zvikasangana neyekwana Peter kwaakabva. Peter akabvawo kuna Mary ndopaunozoona rimwe ziupenyu rako rokuti hauchanzwisisa hauna control. Vasikana todambotaurana chokwadi upenyu hunosvika pekuti hauchaziva control yekuti unotangira papi. Wakambobvunzwa nevanhu kuti saka what is your problem? Woti I don't know. Because hauchagona kuzoti nyaya uri kuda nyaya kuti uda mari here, uri kuda murume here, uri kungoda boyfriend here, uri kuda shamwari here, uri kuda basa here. Unobvunzwa pano tikatobvunzana tasikana kuti uchi I'm happy, what do you want? Tinotowana mwana chini I don't know. Why? Because akufunga kuti marelationship ndakaedza hashande. Basa ndakariwana handina chandaita. Zvese hapana chinenge chichifamba. Vasikana pane panguva kuti upenyu hunooma zvekuti zvinhu zvese zvinoita kunge zviri kurwa newe. Wakamborwiswa neupenyu zvekuti unorwiswa neupenyu hwako kunge upenyu hwomumwe munhu. So kutizwa neupenyu unosara wakabata nyama yako chete asi upenyu hwako chinosona kuti upenyu hwangu huri kuenda kwahunoda inini handichisina control. Saka ndo some of the repercussions. Why? Because you inherit mamwe ma issues ausingakwanise kuita control because they were not meant to be yours nenyaya yemasoul tie. Saka ndaitaura example ndikapa example yekuti kudhara vanhu kwainzi roorana vematongo vaitira kuti vanenge vachiziva waitoti ukasvika kumba kwenyu ukati mama ndadanana naJabulani zvonzi Jabulani wakupiwa kuti muna Gudo Street zvonzi kwana Jabulani kune mweya weumbavha mukoma wake ari kujeri sisi vake vari kujeri baba vake vakafira kujeri kune mweya weumbavha siyana navo. Handi muri kuona paive netraceable history yekuti kune zvinhu zvakadii kumba uku. Iye John akasvika akati ndadanana naMary zvonzi Mary mai vake vakarambirwa chipfambi, sisi vake vakarambirwa chipfambi, tete vake vainoenda kubhawa saka hazviite. So there was somehow a way yekuti vanhu vaikwanisa kufollowa. Handiti muri kuona but mazuva ano neawo madiaspora atanawo hapana way yekufollowa. Tikangosangana naPeter kuno kuEngland kana kuSouth Africa makutotsvaga karumu kenyu makutoti takuseva rent makutoseva rent makutoti takuita tunhu twedu apa manje ka mune musati mazivana. Do you know kuti kudanana kwamunoita musati mazivana? So muchita I miss you pafoni, I miss you, I wish I could be with you, I wish. Makambona kuti nguva inomhanya sei kana masangana so muchidanana pepe muchinyatsa kudanana panguva yekuti muri papiki munozoti 3 hours inoita kunge 5 minutes. Dzanguva idza 11 ndakwenda kavoisi kanobva kachinja ndakwenda gara mhani chingorara andonorowa kumba aingorara zvina basa handindoda kukuroora here. Shuwa panguva iyoyo kaunoti uyu kana nyangwe ndikadzingwa kumba ngandidzingwe zvangu. But magara mese 4-5 weeks manje makutanga kuzivana kuti ninganonwa mukanwa, makutanga kuzivana kuti ningane ngonono, makutanga kuzivana manje kuti akomana ningi bvutsu yake inonhuwa. Muza wakambona kuti samo unoona zvakutanga kukamura manje love yaya feeling yaya kuenda ichita shoma. Kuti azi munhu rine ngonono. Makutanga munotanga panotanga pasina kana zverafu chaizvo panenge pasina. Munozotanga mumusoro unodairwa rafu so rimwe zipfocho rekuti unoti ndini unosvitsa pagrasi. What do you know who are talking to?
apo ngwakajaira tukati do you know we are talking to sorry sweetie musiwo unonzi unoshamisa chief tsek man akumanaka ndopa unozoona kuti ya ndinonzi chipo zveshuwa sweetie wede kuti sweetie rinosiyiwa musiwoyo. Saka all I was trying to say is masota sex is the highest form of sexual bonding. It is very important and soul bonding. Saka if possible, I know kuti vamwe vachanditi mama, now it's too late. Takutozvitaura inini ndina John, Peter, Chris, Pedro, vamwe handichaziva, vamwe amheno kwavamwe vatofa amheno ikoko. Yes, it happens. Zvinongoranga zvakadini zvakatoitika, but it's never too late. There's always a way out. Tiange tichitaura nezve out kuti unobuda say at some point kana tabva. Saka why am I saying sex is important? Kuscience kune madokta nemanesi vari panapa kana vaiva ma-self proclaimed zeni vaiva kuti ukangoverenga paGoogle unobva utoti ndakutoziva zvemadokta ndaadokta. Saka according to science ma-research inoti during sex panoproducwa a hormone rinonzi oxytocin. Kana pane manesi munogona kuritsanangura nemumwe mutoo, I don't know, but inini zvanguwo aspirant doctor ndakadiscover kuti rinonzi oxytocin ningi hormone iri rinopromota bonding yevanhu kana vari panguva vekurara vese. Saka rinonzi hormone iri ndo rinoproducwa kuti chero pano yamwiswa mwana pepai panoproducwa hormone iro rinonzi oxytocin. Saka oxytocin rinonzi nyange paunoyamwisa mwana ndo rinoita kuti mwana kana achiyamwa pepe akati papa zamura mai akarova akakutarisa akakika makambona mwana kana achinakirwa nemukaka vasikana kana mwana anobvuma unakirwa nemukaka akakutarisa mumaziso akakurova apa nyange wakaipa nyange wakanaka amheno akakurova kudai akasekerera akamborega akadhonza zamura takati uri dhonza ronoti uko anenge pachiita bonding imwe inoitika ipapo. So ndo zvamunozoona with time amai kana vasipo vakapinda padhoo vasati vambotaura unonzwa mwana akuchema ane kamwe kamuchemero kaane chake kuti aconnecta nani namai vake. Saka izvozvo zvinopromotwa nechine hormone iyoyo inonzi oxytocin iyoyo. Saka naturally mwari pavakazvisika vaiitira kuti zviite a positive bonding yemurume nemukadzi kuti mukarara mese ikaibuda iyo oxytocin yachona iyoyo inokusungai pamwe chete instead yekuti muite bond yakasimba chaiyo manje a positive soul tie yanaitaura kuti kune ma-positive soul ties. Saka ndo inopromotwa nehormone iroro. Saka mwari vakasika vachizviitira kuti musasiyane. Handiti munoona paipa munosangana munoudzana kuti till death do us part, mutarisana maziso ende chokwadi kana muchichata musiwoyoka mune muchiyaso believer mune zvamuri kutaura kana iye wacho mese makatarisana maziso kudai mune manonokerwa kuti hatifunge kuti pane chimwe chichauya. Unonzwa murume achiti achibvunzwa nevabereki vake wamuda here? Hai ndamuda mama. Vasikana vese ave munomurokesheni vese hapana. Aiwa haina handidi zvezvimanga munondiziva uyu ndiye anonzi mukadzi uyu ota zvakanaka. Oxytocin yayodi yovepo mabhonda mamurume nemukadzi wozoona 3 years 2 years shasha yaya manje yakubuda yakuenda kune vemustriti vaimbonzi havaita handivadi uzonzwa aizvi apengesana na Shila apinda manje paita sota ina Shila ivowo akutanga kudi kusiwa sama una Shila zvakutobhonda hazvichaiti hanzi naSalina ndofunga Salina ndinesa handizive hanzi oxytocin is there to create an unbreakable bond. Zvanyatsotaurwa nechirungu waita hako Salina chirungu chacho chakabva chanyatsoita finish it all ndokunonzi kuzvipedza kwawaita. Saka mwari vanga vakazviitira kuti because positive soul tie, yes, that was the purpose. Mwari pavakasika nyika ndo chaive chinangwa chavo. Mozoti mwari havana mbotitanzira so vakatarisa Adhamu arega vakati umana loneliness inoda kuti uve nemunhu waunoita connect to. Ndobva vagadzira Eve nembabvu yake vakati ndoda kuti murambe mune something chinokuconnectai somehow nembabvu yemurume ndobva yatorwa ndobva yapwanywa. Ndosaka titi nhasi kana pane veve vari kutsvaga vanoti inini mamai mulondi mwari pavakasika vakati it's not good that men should be alone, therefore iwe Peter kana Mary kana uri panapa usina, there is something wrong that needs to be broken. Why? Because shoko raMwari rakati iwe unofanira kuve newako. Saka ngaakwezwe ngaadaidzwe muspirit kwaari auye muve pamwe chete ngaatodaidzwa munhu iyeye unotomudaidza wega kuti wangu mbabvu
love yangu Mwari ndaindilokete panofanira kuitwa maprayers ekuti ngaauye aufanirwi ngori wega usingade uchimuda wako ngaatouya chete kwaari ikoko ngaavhiringike kwaari ikoko kusvika auya pauri nezita raJesu amen. Saka tandiri kuti isusu saka kana madaro manje muri mukomana nemusikana maita bhondi yetaipi iyoyi mobva marambana iye oenda kwaenda iwosara ndopaunozosafa manje rejection iya iri mukati inorwadza. Why? Because one wasiwa pane that positive bond yanga yaitika yesouta iyaya yaitika positive bond yo yanga yaitika apa iwewe manje wangu waita invest mafeelings ako nemweya wako nezvese mumunhu uya pano kusiya vasikana vedu weka nyika inenge yapwanyika kwauri. Do you know kuti panguva iyoyo munhu paunenge waitwa rejected ipapo wasiwa unogona kutofa. Vamwantopota unwa mapirisi chaiko musafunga kuti vanhu veveka zvinenge zvaoma ndopatiri kutaura kuti tozoda gurupu rinenge rere kuti munomboya moseka unoza tombotipa pauri utoenda go through situation iyoyo unogona kuti yapano kuti asingana mutodaro inini ndi kutoenda go through toseka nditi tokuudza kuti iwe kana uona zvanetsa ita so tobatsirana munhu ita get over chi because pane nyaya yeheartbreak. Heartbreak inotouya kana ukarambwa kana kuti relationship ikapera usati waready kana kuti pakaitika zvinhu zvinoita kuti relationship zvimwe zvacho aurambwe nemawedzi but unoverengawo inonzi read between the lines nevanhu vakaenda kuchikoro read between the lines unowega kuti izvi pazvamira izvi kamunhu asi kuda zvake ungondudzwa kuti zvapera asi hapana chichiripo unozoona ungochita kamwe kakushainirwa so kekuti munhu anokuudza kuti ndikazokuona mangwana auye fone hadi wobva wamutextira iwewe wobva wanzi handingori busy kana ndafree ndichakufonera hapana kana I love you kana I miss you what I love you moza vasikana so zvimwe zvatomboita anzi I love you wobva wanzi alright what saka usikuti I love you ukangoona masvika pamoment yekuti wakumanikidza munhu kuti akuudza kuti I love you ka panenge pasina kumira zvakanaka. Ukangoona chete relationship yapa situation pekuti wakumureminder kuti kwainga una kuti I love you kwainga una undifonera one kwainga una unditextira one relationship kana yasvika ipapo inenge yane kasign kekuti either pakuda munamato kana kuti pari kukuratidza kuti pane kakupindira pakaitika somewhere somehow inenge yakutotaura. Do you know kuti relationship inokutaurira kuti tapa stage yakati but iwe unogona kuita denial. Saka pane imwe stage yekuti relationship iri kukuudza kuti tapa stage yekuda kuenda kumagumo but iwewe manje ne denial unoramba uchiitisa nharo mastages aya ese usiri kuaona. Sometimes vakadzi learn to prepare yourselves. Unonyatsomuona kuti Peter hairara asina undifonera asi mazuva ano ndakuitawo kubvunza ndakuitawo kutsvaga saka uri kuzvimanikidza kubhilivha kuti achinewe hongu pane zvimwe zvokuti masecumstances achinja pamwe asina mari asina basa rari kuita kana kuti iye ane stress yezvimwe zvinhu saka kana mukaitawo try to talk achikuvanzira but zvimwe zvacho zvinenge zvazvekutoti iwo zvakukuprepare. Hanzi naMercy Pike, my husband died in April, I'm heartbroken. I'm so sorry to hear that, Mercy. Mwari vakunyaradze. I know it is very hard kwafirwa especially nemurume anga ari so good to you zvakaoma. Hanzi naAshley, my cousin got killed by a boyfriend nokuti akamuramba akatumira akamutaimira kunotora mwana kuchikoro in front of a child and neighbors. That was gruesome. My God. Hazvizoda kusvika kuextend iyo. Ndosaka tiri kutaura about things kuitira kuti vanhu tisasvike kuextent yakadaro. It's so sad kuti mukomana ndiye akasvika pakurwadzisa nekudaro nekuuraya nekudii. But ipapa panenge pasina nyaya yekuti kurambwa chete. Pane mamwe mweya inenge yakawanda mumunhu yanga ichishaya pekudii. Imwe yekudeura ropa inenge yanga yagara yakawanda. Ndozvimwe zvataitaura kuti munozoona kuti mufamily una hanzvadzi yako makakura muri vanhu vakakura zvakanaka muchiudzwa kuti musauraye musadii ende zveshuwa hapana anga achimboratidza but masoul ties iwe kuti azonodanana nechimwe chimusikana pamwe chekunyika imwe kunodeurwa ropa kana tomboti kusai. Ndinongopa example yekuti sezvikaita South Africa ani muona kuti vamwe vanhu vacho vanotobaya munhu mustreet chemo kuti gagaga zvatainzwa zvaitaurwa naSimeli Musunu. Saka mweya iwoyo munhu yeye wauziva ndizvo aswera achiuraya munhu saizvozvo. Manheru ndiwo uyo wauya waanaye wadanana naye matone sota irenyu maenda manorara mweya umwe uya wabata futi panewe. Ndopa unozoona zvimwe zvinhu zvakadaro zvichiti munhu anobatwa. Munozoti ndakanzwa ndine shamwari yangu ana hanzvadzi yakari kuSouth Africa inzi akauraya munhu
aka mustreet akasungwa ake sisi vacho vakanditi funge mudikani kana ndizoti hanzvadzi yangu mweya yakawana kumba kwedu kwamusina kana ngozi hatina kana history akazviwana kupi mukazotresa muchaona kuti akazonge pamwe akupinda mune zvimwe zvivasikana kufamily kwacho kwakune zimweya iroro you know soul ties aya they are so dangerous. Let's not take them lightly. I know kuti panapa ndogona kunge chitaura nevamwe vasikana kuti anenge achiti mama inini I'm single saka hamusvinzwisise ndoita sei ndogona ndadana naJohn nhasi ondisiya ndoita sei. I do understand that, but I'm only giving you information so that you make informed decisions. Pane zvimwe zvokuti handigona kuti ndikunyebera kuti ndichauya ndoita murume handikwanise kana kuti ndikuti chii. Inini chandongoziva kupa advice ndechekuti isusu tinovimba nekunamata. Mukunamata ndo matinoziva kuti mune breakthrough. Saka all I can say to you is hongu zvingange zvakadaro asi it's not the end of the world. Kuve single is not the end of the world, and it's not a full stop yeupenyu hwako. Do you know that the life we are living is a story that has been written everywhere? Patiri pa anongori koma aripo. Things can change overnight. I have seen kuti munamato inini ndichikudza I am a result of munamato. Kwatakabvawo kwaitonetsa kuma background kwedu hapana background dzinambofana takafanana tese vanhu vekuAfrica especially vekuZimbabwe. Tinongori nemahistory mamwe chete kuti kuna naba munene nana sekuru vanoita zvikwambo, kuna vana nhingi vakafa vasina varume, kuna nambuya vakafa vachipinda mabhawa. It's more or less the same. Mweya iyoyo iri kuti manyisa imwe tese vanhu tese imwe chete, but it's how you choose to fight your battles. I said this last week ndikati muupenyu hwatinorarama there is what we call the spiritual force inoita affect the physical life we live. I know kuti vamwe vanobva kuchivanhu vari panapa, vamwe vanobhilivha muna Mwari vari panapa, vamwe havana zvavanobhilivha vari panapa. Saka I'm not here kuti tirwisane nekuti no izvi zvechikaranga zvinoshanda kana zvishande. Forgive me. Ndingoyo ndichitaura hangu kuti inini chakazoita kuti ndinamate ndakazviedzawo zvakawanda wanda. Kana munganga takapindawo taitopinda uchigara wagara pakona unzi bvisa bhutsu wabvisa wese pakona uchitedzera kanjani makambona obedience network ukapinda munganga sikana wanzi bvisa wacho wabvisa bhegi rako rine mari here wanzi siya panze wosiya ende unoita imwe trust yekutika mwaza ukanzisiya bhegi rako panze pamba pevanhu so unotanga kufunga kuti uchabirwa, but kunganga haumboiti unobvisa masokisi wabvisa tsoka dzichinhuwawo unogara pakakona kweiyo respect unzi makadimbuya uchiombera makadi uchiita zvese there is unenge uchitobhilivhawo. Saka ndinongoti inini hangu personally takabvawo nako kwese ikoko kwatakasukwa nemiswe kwatakamwiswa mvura uchinzi famba wakatarisa ucheuke haudini uchitedzera kupiwo namangwana zvadzoka futi hapana chaitika. Saka handisi kushora ndinongotaura kuti chakazondita kuti ndisvikewo pakuti chiregai ndinamate, and chokwadiwo pandakatanga kunamata zvakamboti wome asi ndakazoona kuti ndakatanga kuwana simba rekuti ndikataura ndega ndichinamata kudai vasikana mukandiona ndichituka dhimoni so unouya ukatitsvaga ukati hameno pariri parakahwanda ufunga kuti uchariona. Why? Because ndakazonzwisisa kuti chinoitika muphysical yeupenyu hwangu chiri kucontrolewa muspiritual. Saka muspiritual mune two spirits. I don't know what you want to believe, but ndiri kukudzawo zvandinoziva. There are two spirits. Kune mweya wetsvina, kune mweya mutsvene, ndo zvandinoziva. Saka panyaya yekuti mweya wetsvina ndozoti pane vamwe panapo vanobhilivha mune zvemudzimu anobva kudzota ungati mweya wetsvina haticha-arguwa zvedu. Ini ndaungotaura kuti chandakaona there is a good spirit and a bad spirit, and I believe in the Holy Spirit. Saka ndakazodzidza kuti mweya mutsvene uyu kana ukamira naye zveshuwa handidi kukunyeperai, ndakaona ndichikunda hondo dzinotyisa. Saka ndo imwe way yandinayo kuti nhasi nditaurawo nezvayo pakukunda mweya atiri kutaura nezvayo yerejection yemasoul ties. But pana ari kuti hanzi evangelist sometimes unorwadziwa kusvika papoint yekuti ndaakudzima mafeelings angu ndochengeta mwana wangu, the struggle is real. Yes, you are very right, tafadzwa unosvika paunodaro zveshuwa, and it's allowed because what you want is to close a door. Saka ndanchida kuti ndisvike pakutaura kuti ma-entry points mweya yerejection, mweya yemasoul ties ine ma-entry points ainopinda nayo paupenyu hwedu. Saka mweya wemasoul ties tataura tikati ma-excessive connection ari beyond normal ne-relationship, either friend, either murume, either mukomana, either chi. Saka it's positive
kana iri sexual bond nemurume wako akakuroora, that one Mwari ndo yavanotoda, because zvinokubatsirai kuti musafeguard marriage yenyu pasazowana vanopindira vachikupwanyai. Then pozoita negative aya atataura tikati mune musati maroorana, poitika izvozvo wosiyana naye woenda neumwe uchingodaro, saka unoramba uchiramba uchingosangana nemweya yetsvina yaungosangana nayo uchingozvizadza, because ngozi dziriko. Handiti ngozi iriko mumafamilies edu. MuBhaibheri pane panoti Cain naAbel vanoti vaita masacrifice avo. yaKain yorejectwa naMwari, angaisa makebhiji ake. Cain angaendesa auraya aita sacrifice yemhuka yake yanga auraya. Saka Mwari vanotambira yani yaAbel voramba yaCain. Jealousy rotanga. Saka muri kuona chinyaya jealousy yainotangira patiri, yakatobvira mukoma nemuningina kunzwa kunyika ichangosikwa. Cain naAbel pakaita jealousy. Saka sometimes zvadanichaura kuti mune muri mashamwari asi muchiitirana futi jealousy muri mashamwari kudaro. Unoona munhu achitonyaya shamwari yake kuti atengerei hembe, hanzi akatenga masofa, asi kana mwana asikana wakamuende baire sofa rako rakanaka, vasikanaka, let's be real. Ndokungokumbura kuti kana uri pano uchidaro ingoti Mwari ndikubatsirewo ndive real. That's very bad. Kuti unoita so unoda umwako but uriwo uri kumusilanda. Kusilandwa nemuvengi kuri nani pane kusilandwa nemunhu unoseka naye shamwari yako younodza everything. Zvinorwadza. Saka sometimes you find kuti ngozi dziriko mumushamenyu munogona kunge mune mweya iwoyo. Saka it means iwewe wachona kana usati wadhila nawo, uyo wakunosangana naye futi akutoita a victim, mweya uya unonanavira. Chero kuvana unofutamba uchinanavira. Saka ways dzinodhila nadzo vanhu mweya iri mumishani dzakasiyana siyana. But kumunhu mutema, anonzi munhu mutema, apa ndotaura ma-Afro-centered types of family foundational backgrounds. Kune mweya yakasiyana. Kune mweya yekuroyiwa, unogona kuita cased kuti wakatukwa. Kana kuti family yenyu yakatukwa, pakaitwa case yakanzi vana vese nerudzi irworwu vachafa vachitambudzika. Mazwi akataurwa pakaitwa zvakaitwa. Saka iwe unongozvarwa wongoerekana wazvarwa mufamily ine case. Handiti unoedza uende kuchikoro wapasa, uende kuinterview basa uruwani, unotsvaga basa chero wariwana, wakamboenda kuinterview wonzi basa tiri kukupa, muswe mande wosvika wobva wanzi hanzi sorry mande takazoona kuti hatina funding position iyo taidzima, kana kuti takazoona kuti izvo hatisiri kuda munhu, kana takuda munhu tichakuudza. Wobva ipapo uchiti hapasina position, wozonzwa munhu achinzi hanzi asari akatoripinzwa position basa iroro wabva, asi wakatopasa interview. Kana kuti uri pabasa ndiwe uri kushanda very hard, ndiwe hard work of the company. Uripo vanenge vachitokuudza manager kuti mwana iwe unoshanda, I trust you, I believe in you. Uchingobva kudai unoona pakupuwa award kana kuti pakuitwa special ceremony momusi, wonzwa pachitendwa rimwezi munhu risinangana zvarinomboita, iwe kana kutaurwa nezvako kana promotion igoya uchitonyatsoona kuti ndini iyo ndeyangu promotion, ndini ndakafuta basa irori, asi unonzvenjeredzwa kudai kana kunyenyeredzwa wotosiwa. Kana kanjani kuti pamwe mutofamba muri 4 masvika panzvimbo wamomhoreswa yesinhingi asvika pauri munhu yaya obva itonga akangamwa, omboita kunge akuita zvimwe zvinhu, opfuurira oenda kunext person, ugototadza kumhoreswa cheko pari kumhoreswa mwese, kungoita rinenge zimunyama sokunge zimweya rakangodzimira so paupenyu hwako. Saka ndo imwe ma-impact emweya imweyo inokonzerwa nemasoul ties, ino-attracta rejection, ino-attracta ma-spiritual husbands, ino-attracta kungosemwa, ino-attracta. Why? Because there is too much combination. Hanzi naIsaac anenge azotisira scripture Isaac aitake. Hanzi ma-soul ties are very dangerous. Apostle Paul said in 1 Corinthians 6:16, do you not know that he who unties himself with a prostitute is one with her body? For it is said the two will become one flesh. Saka munhu akasatowana deliverance from this soul ties, the life will be miserable. Thank you. Takaiverenga futi last week Isaac waitako. Thank you so much. Tinofara kana varume muri pano. Isaac iwe unofanira kutotanga ministry yevarume, because iko kuvarumeko kundo kune vanhu vari kutinzira masoul ties waya akati one day. Ivo varume kuti anoita girlfriend, apa ane mukadzi, apa ane imwe girlfriend uko. Unoshodzwa kuti ari kutsvagei, ari kunyanya kuda kuwana zvakadii, ari kudei. Ndokumwe kuri kubva masoul ties. Isaac iwe unombodzidzisawo vamwe varume mhane vazvirege zvinhu zvakadaro. Ndo vari kutikanganisa. Hanzi naMike Kina Kayla batai pa rejection apo mbichana. Mike kasongo singafollow tatone third week titaura nyaya rejection. Saka takutenda kupesera kwayo. Taitaura chiti rejection is that feeling yekuti you are unacceptable or unaccepted. Hapana chiri pauri chiri kukonzeresa kuti chauri kuti ungabata kuti chakati, but either unongosvika wongoitwa reject, maybe because pane mweya uri pauri, but takabata zvekuti ndito first week nyaya yekuti there are so many things that can also attract a rejection.
character yako, attitude yako, approachability yako. Tikataura nyaya kuti mamudhu anongoita kuti vanhu vabhoikana newe. Tikatopa example yekuti makambosvika pane imwe party, pakangosvika mumwe munhu anonzi Chipo. So Chipo anoita kunge ndiye anga akamisa party, akasvika panongoita kamwe kakufara kamunonzwa mese, wanzi Chipo asvika. Chipo akatora maiki kudai party inotanga kuita kunge yatanga, ipapo onzwa party yatanga. Kana kuti unonzwa vanhu vachanzi atitange party kana Chipo asipo. Kana Chipo asvika chinongosekerera so imoza munhu kuti chirongo akatsamwa ukangochiona so unongonzwa kufara ukachitarisa so chinongofaririka chimwe chimunhu so kuti chinongove nejoy, chinongozvisekerera, apa chinenge china kana kumbonaka pamwe chakashata but chichingofara so saka zvinongoita kuti chingogamuchirika. Iwo pamwe unongo wakanaka zvokuti do asi you are not approachable. Unongosema vamwe, unongotarisira vamwe vanhu pasi. Wakambogara nemunhu wekutichera akatokufonera so unoshuwa kuti woita sei, anenge achingocriticize. Uone here zvakapfekwa nenhingi, uone here mamiriro anoita nhingi, madyiro anozoita nhingi, padini tozodi. You are so difficult. Saka zvimwe zvacho imwe yatogona kuti rejection haisi mweya. It's your attitude. Ivo munhu anogarika naye. Plus tolerate others for you to be tolerated. Vanhu vanokutolerata kana uchivatoreratawo. Kutoti uri kuonera vamwe vanhu pasi, asi unoda kuti vakuaccept kana wasvika iwewe. Vamhanye kuti wasvika vaite sei? No. Character also contributes. Saka iwo munhu anofaririka, iwo munhu anoseka nevamwe, hazina Stella maparty starter. Anonzi maparty starter wataura. Thank you Rita. Maparty starter variko. Ende vanhu vavo hatidi kuvashaya kumapati. Anti muri kuona. Saka iweweka, iwo aim to be you. Munozati ndaitaura ndichiti isusu takakura kuAfrica tichiudzwa kuti hanzi unofanira kuzvidzikamira, unofanira kuti kana ukasvika panzvimbo unoti mozoti maZimbabwe takatokanganisika. Ukasvika panzvimbo unongokati chero uchitsikwa bhutsu unotya kutaura kuti manditsika, unenge wakangoti uchisedza munhu anozoti ndakutsikayo manditsika apa chikuro chakubuda ropa kuti mana past yedu yakaipa zvekuti ngatisadaro vana vedu. Let's teach our children to be expressive. Because takakura tichiudzwa kuti hanzi but kuUK hakudi kungoita tutsika tuzoda rafu, otherwise you get abused all the time. Yeah, it depends. Yes, amen. Handisiva hangu. But I think what I've learned until unoti varungu vekunoku, even uchisungwa nemupurisa so mhosva yako yakakura zvokuti haasvikachi kutyisidzira kana kuvhundutsira. How are you, sir? Good afternoon, sir. You're just going to give you an interview, It doesn't mean you're guilty. Don't worry. We just want to get more information from you. So if you can just let me know, what's your name? Are you Mr. Da? Zvine politeness zvakanaka zviri soft. Unotofila important wachitosungwa, utozona dzatochena asi uchifila important. They've got their own way of presenting themselves. So yandinongoadmire. Manje susu takajara zvechirafu so zvechigandanga zvimwe. But that is another side of us. But you find it usually senge susu vasikana handisi hangu vakomana. Vasikana takakura tichiudzwa kuti hautaurise, haudini, handipaita kuti pakaya vaenzi pamwe kana mba waipinda kusvikira menzi iye aenda. Apa wapreswa kutoda toilet chaiyo kana kuti mhanye mutoilet mumba macho haumupinde. Nenyaya kuti tainzi tinofanira kudzikama. Saka takabva taba affectika zvokuti hatichagona kuzviexpressa. Even manjeka life yatave especially zvinokuna diaspora kunoku yakuda kuti uite bit outward uchibudawo uchizviexpressa vanhu vachiziva who you are. Do you know kuti unogona kuti vanhu kuti wakanyararewo usina kuri kushare confidence. Unotoshare confidence vamwe vachitaura makambosvika pabasa pekuti munhu sari kunzitaura zvaunofila. Vamwe vachati hatishada manager, hatiite manager yari rafu iwe nokwanga kuti unotomutya chero asipo. No, ngati improve on that, because no level so low self esteem. Saka chinoitika rejection affect esteem yako. Unopesa one low self esteem whereby you've got no confidence with yourself. Auchagona kuve ne confidence about you, and you don't love yourself or appreciate yourself. Izvozvo zvinogona futi kukonzerwa nenyema negative remarks akawandisa paupenyu hwako kana kuti awakachengeta. Wambaona sekuti pamwe kana kuti muchirambana nemumwe mukomana kana nemurume obva kuti haiwa ndikukusiyira zimuno rako, kana kuti wona kufuta, kana kuti wakanyanya kuonda. Mazuva ano vamwe vanobva chanziona bhodhi yako handide, handiri kuona. Apa unongori kaslimi kakaondawo zvako kakaslenda, wonzi handidi bhodhi yako. Obva anonyenga chino chinenge chakanyatsodaiwo panapa pawest apa chakadai nekumashure chakanyatsoita round handiti. Saka unogona kuaffectika nazvo. Wotovenga, you hate yourself kuti dai ndakaita sechichocho chaada, maybe ndosaka kuti dai akandida. Saka you find kuti you condemn yourself and hate yourself simply because of choice yaaita.
and that can kill your confidence and self-esteem. Saka moving on from there can be very disastrous. Some people may not even move on. Ndopa unozoona manjeka vamwe vakuaffectika zvokuti, you know, you want to change your complexion because wakasiwa pakanyangwa ane beta ya unofunga kuti beta iwewe unogona kusiwa uri mutsvuku handiti pononyangwa mutema unogona kutozvineglecta uchida kufanana neiye wachiona kuti funga kuti maybe ndozviri acceptable kana pano unongori mutema nti ponyangwa mutsvuku unogona end up wakutoshandisa bleach, not because you want. You can use bleach because it's your choice handiti. You choose unogona kuzwa ma side effects kunzi inokuvadza inodi, but wait ako in informed choice yako kuti you know what ndozozviona zvasvika, but for now that's what I want. Zvasiyana manje nekunobleacha kwekuti uri kuti ndakatorerwa nemunhu mutsvuku saka I also want to be light, ndofunga ndokuti ndidiwe andimukuona iyo ya low self esteem. That one is dangerous. Low self esteem inoita kuti utadze ku accepta you are always longing for what you are not. Saka low self esteem ino-affecta futi confidence level yako. Saka you know munhu asina ane low self esteem ndo vanonyanya kuti ataure zvaanofunga muripo. Unozoti matotaurirana maita kadhiri kenyu mapedza wozonzwa wakunzi neumwe munhu naiwe ningaitokomuleno tanzi waida kumubatira kuti naimi munondipengera. Grace wandakatotaurira naye tikatotonga zvinhu zvedu tikati tichadai zvonzi hanzi akazenga achitanzi ndaida kubatirwa ndanyarara zvangu but ndaona kuti ada kundibatira. Kwanga akasungwa here Grace ingatiri saizi imwe chete akadi ungotaura kuti haadi akatotaura kuti no hanzi handisi kutomboda zvauri kutaura neni. Iwapo utombo kuti taronga tapedza. Munhu ane low self esteem ndo zvaari. Munofunga kuti tiri kutowirirana but unozonzwa nevamwe vanonzi hanzi akati hanzi handidi kutaura naye kanti wakumufonera hachadairi foni. Chiwa confused. Inga takaronga tiri kusimuka kuenda kunohodha fishi dzedu makuseni. Uri kupi zi foni haichadairwe. Nei Jeni tiri kufanira kukwira treni kunohodha fishi hachadairi. Wozonzwa nomwe anenge adawo zvake kuzonzi Jeni akatoti hanzi handitaure futi newe. Kwendava hanzi waida kumubatira we muti woise mari tise mari saka akazoona kuti dhiri racho haribude saka akatya kukudza. Kwakagotyei saka ngoenzana ndinomurova here aiwa ndakamutuka here aiwa saka atyei. Low self esteem. Haagona kuzvimirira hana confidence. Saka munhu asina confidence ari difficult. Ndopepa unozoti ukasvika panzvimbo iwe uri kuda kufita ini vanhu vakukuignore woti ndini vanhu vari kundirejecta. No, kana munhu asina confidence kana ane low self esteem anonetsa kudhila naye, anonetsa kuita madecisions naye. Why? Because mangwana anofuma akatochinja. Munhu ane low self esteem kana low confidence haasi stable madecisions ake. Anaita anobvumira zviri ipapo because haagone kuzviexpressa. Aenda akazoona kuti ndiri kufunga ozoti I'll just keep away. Saka munhu anototi no ari nani pane munhu ane low self esteem kana low confidence because munowirirana zvinhu but haiti stand by those things. Saka mangwana iwo wakuchizoda manje kufita ini kune vamwe vanhu vakabata zvaukamboita zviya vakukuignore kandi vakukurejecta. Saka unobva waona kuti rejection sometimes it's not only nyaya yekuti iri kuspiritual. Yes, kune spiritual side but kune also physical side remaitiro atinoita zvinhu every day. Mataurira unoita, reliability yako, maonera unoita vamwe, acceptance yaunoitawo vamwe, kuve reliable, kuve confidential. Do you notice sometimes unenge uri munhu ari so bubbly watachitaura party starter uye watambotaura but I will keep a secret. Saka munhu angotaura newe zvinoswera vanhu vese vaiziva nyaya yachona. Saka next time vanhu havachada kuve close to you. Kana kuti unogona kunge uri a very good person uchikipa hako secret uchidika but uchingori munhu yauya ari gloomy. Kuna vanhu vanogara vari gloomy zvokuti unoshoti womufadza sei, wakamboita shamwari yekuti unoshoti woifadza sei. Akada kuuya chifara one day munoswera musi wemugoti mugoenda mugonoshopa muchitenga hembe muchiedza hembe mutauni mugodini ogoti zvinhu zvaakuita shamwari yangu tiri kuwirirana mangwana ukurwara here aiwa wabhoekana ne hapana name ndotopinda bhizi rekukuverenga senewspaper. Saka such things as well in character zvinongobhowa munhu ive straightforward. Kana ukabhoekana udza mashamwari aini nhasi I'm not happy funge vasikana nhasi I'm just worried there's something I'm sorry I can't tell you hanguti chi but pane zvandikuita go through saka imbondipai time. I think after 2-3 days I'll be fine. Urikuona kuti confidence dzakanaka. Girls, I can't tell you really what I'm going through but there's something wrong with me. I'm going through stuff. Kana ndikange ndaready maybe I'll tell you. Chingonipai 3 days. I know kuti Friday tatakaronga kuenda kuparty. I'm so sorry handichakwanisa hangu dini
kuenda, but I'll update you. I just need time to myself. So simple, simple. Watopedza. Kana my friends actually listen to no, it will be fine. Makuseni unotona va text, how are you getting on? Hope you are getting on okay. Avakumanikizoti tuze zvokuda. Saka that way, waradza une confidence, but you need a bit of exclusion. But ukangodzima foni, shamwari dzokutsvaga, wangofana kubika ndiwe, musi wepati yeumwe wako, haupo hauna kubika. Next week what hanzi ngavauye vachindisekerera. They will reject you until kona. Saka, those are some of the things that we also need to deal with upon ourselves. Chero ma relationship atiri, chero mdzimba matiri. Some of our behavior, attract rejection. Takataura nyaya rejection tikati. Sometimes tomboti vamwe vazhinji vaitaura nyaya yekuti asikana unongoda kukomentawo kana kupopota wona kuti murume ane girlfriend. Ndo nyaya yakanyaonetsa last time patakambotaura nyaya vanhu vaikomenta nyaya dzokuti ungaite sei wadiscover kuti murume wako ane girlfriend. Apa negirlfriend havasi kusiyana. Iwewo wacho wakufila rejected. Wakufila murume ari kutokuratidza kuti ada kuspenda time negirlfriend. And we're talking about such situations. Tikati but pane mamwe mabehaviors ekuti first of all, relationship yega nemarriage yako unoiziva matangira makaita, foundation yenyu matters. Saka pane zvimwe zvokuti wakaona munhu iye aripo, iwe ukabva funga kuti uchamutora, ndobva zvaramba. Murume akudzokera back to masenses ake akuda kudzokera kumunhu wake. Iyo yasiyana. Poita imwe yekuti futi, iwe pamwe wakasvika uchitori wechi5, uchizoti pane vamwe 4, iwe ukaita wechi5 ukati ndindowina. Saka unhu wake waunotodii waunogona kungochitoziva zvasiyana. Pozoita pamwe pakuti zveshuwa makatanga zvakanaka Mwari vachibata pamuri, ndobva pazongopinda zimweya riya rapinda manje patone munhu anetsa. Takati isusu, you will be going through rejection inside you. Unenge wakatopaka uchirwadziwa. Murume paanouya mumba kuti umusekerere pamwe utokwanise because uri kurwadziwa. But takati isusu, wakunidha manje maturity. Wakunidha kuti uchigona ndopataiti kana uri kunamata wakuti Mwari ndigonesei panapa. Because one, uri ready here to go. Tomboti hausi. Uri ready here to live with it. Pana handisira mubvunzo kuti hanzi pachipari tunoita sei. Pane munhu ndaona isa message yake kuti wechipari ndokumbira kucomment futi kana uchiripo. Pana wandaona hati hanzi ko wechipari tunoita sei. Inini I do that, but vamwe vanoti ndinodira jecha, but now I'm healing and do me first. All right. Saka tomboti ndo zviripo murume ane mumwe munhu wanaye. Don't rush to react. Usati waziva kuti udaita sei. I know it is hard. And ndikutaurawo zvimwe zvatakabvona nako anditi. Zvakaoma inini ndaimboti mazekutanga ndikangozvibata chete ipapo musi woyo asingopinda padoo ndinge ndatomunzwa kuti ndakuziva hakuna chakanaka musi woyo nekupwanya ndiro nekupwanya mapoto hakuna kani chakanaka. But ndakazongoona kuti mangwana achona ndiripo pamba pacho futi mapoto ndapwanya ndiro ndapwanya. Ndini futi ndakuda mari yekunotenga mapoto nemagirasi. Wakambovhakachirwa nevanhu wabva mukupwanya ndiro nemapoto wangu wakatsamwa pobva pavhakacha hama dzinonyarikana. Apa usisina kana girasi rekudira mvura kana kudira drinki. Wakapwanya zvese zviri mubhini. Apa hapana kwawaenda futi. Vakadzika timboseka neyasikana. Hapana kwawaenda. Apo wakapenga ukapwanya magirasi. Murume wako akudaenda kubasa zvokuti ushabikira paya hazvizive. Ndiwausara wakunetseka kuti ndosevha vanhu nei. Ati murikuona. Saka munhu zvacho tombosekawo vedu because munozama reaction atinomboita so kana tabata nyaya mudzimbomuka mamwe acho unozotomboseka wawega. Saka unenge wapwanya girazi wapwanya ndiro vaenzi vauya murume uya wapwanyira uya hamuna kuramba naka aenda kubasa wasara manje ndiwo vanhu wakuseka futi wakutanga kutsvaga mari yekutenga dzimwe ndiro. Saka I know kuti takabva nekukura mukukura unoenda uchimature in how to deal with these issues because hapana anoda kuti zviitike ende hapana anozvitarisira, but it's inevitable. Zvinotoitika zvinotouya ana zvauya hauzviplane. Unoziva asi zvinhu zviri easy to plan kuti kana murume wangu akaseta girlfriend ndobva ndageza ndobva ndaenda kuti gara apa I want to ask you, are you in a relationship because you're cheating on me. Hazvizi fairy tale like that. Kana pabatwa girlfriend wedu wega hapana chisalad panokikwa kana panoita sei. Saka all I'm saying is I know hatigone kudzidzisana because my emotions they affect us differently. Kana wadiscover zvinhu zvakadaro zvimwe zvacho unozoregreta after kuti but I shouldn't have reacted that way.
handiti. And sometimes hauzvipe time yekutsvaga kuti chokwadi here kana kuti kunyepa. Sometimes unongoti zvawanzwa izvozvo achingopinda achivhura door chete, unenge uri gandanga wakapfeka tracksuit, vamwe vakapfeka matracksuit kuti I have to deal with you, explain to me. Saka zvinozoda maturity with time, kuti kana wanzwa chawanzwa kana kuti chawaona, train yourself to be calm. I know it's hard. I know that is very hard, but kune vanenge vazvikwanisa, this works better. Train yourself to be calm. Or assess what is happening in your marriage. Is it worth fighting over? Many things are so okay. Maybe sleep, maybe I can wait. Then what dilanayo as if it's something so important. Saka it needs a bit of wisdom on how you deal with it. Give yourself time. But this is not what we want to talk about today. Ndangoti divheteke hangu because ndanchidaira umwe munhu anga achitaura nyaya kuti zvinorwadza kana mumwe wako achita. Ndaona ndiri kupindura. Saka tichazotaura neyekudhila yekuresponda kuma-cheating relationships sozoita time yazvo yekutaura nezveizvozvo. But for today tichaitaura nyaya yema-soul ties. Saka nyaya yema-soul ties, how do you break them? Nyaya yema-soul tie inini semunhu anobva kuchechi ndinotanga nekuti first of all, tarisa kuti munhu wauri kuona unofunga kuti une soul tie naye ndiani. How do you know tune soul tie? Unoona kuti une soul tie kana uchiita extremely over jealous nemunhu yekuti aite kana ma-friends. Apa unoti kuti ane ma-soul ties ekuti hauchamubvumidza akunge musungwa wako. Chitomboti ishamwari, hauibvumidze kana kuti amboone vamwe mashamwari chaiwo. Mukaenda kana kumapati kana chii, haumubvumidze kana kutaura nevamwe vasikanawo zvavo. Unotoita unge unonzi unotomuda kuti angove wako chete. It's too extreme. Iyo inenge yato control. Saka kana ukange iwo uri victim yemunhu ari kukudaro, isouta iri negative iyoyo yekuti ishamwari asaidi ukuona uchitamba nedzimwe shamwari. Kana mukaenda out iye ndiye anobvunzwa kutaura nevamwe vanhu papati papo, iwo haubvumidzwi. Iyo inenge yasoutai. Pozoita zvekuti i-relationship munhu yaasati akuroora asi ari extremely possessive, zvimwe zvokuti hauna freedom. Any relationship isina freedom inenge yakuda kudevelopa into a soul unaingwarira yekuti ine abuse, haubvumidzwi kuita anything, hauna freedom yako. Zvinenge zvaoma, inenge yatochi soul tie. Hanzi naSophia, kozvekuti unongovengwa pabasa paunoshanda uchinzi unodada apa nepo hapana chaunenge uchiita chakashata kuchinja basa. Zvimwe chetezvo is a type of rejection. Ndopanda achiti unostada manje kuti iwo wacho uzotwa kuti unodada, unomhoresawo vamwe here ukasvika. Do you laugh? Do you smile? Do you know that kuna munhu asingaseke so ukuthi munenge muchamubhadhara kuti nhasi shamwari tungokumbura kuti timbona mumazino ako. Kana kuti mumwe munhu anotaura newe only when there is need. Muri muoffice 1, ndakamboshanda nomumwe munhu akadaro. Muri muoffice 1, hello, good morning. Anongotaura newe, give that file please. Do you have that? Apana kana, apana pane tonge pane war spiritual kandi war akati vhara so somewhere somehow. Saka ukaita difficult to build relationship like that. Zvinoita kuti pamwe paunosvika peseka unowana the same response. Then pozoitawo zvekuti you smile, you initiate discussions, you bring yourself so down to people's levels. Because pane pamwe pekutika ukasvika panzvimbo ndogara chitaura tukasvika panzvimbo asesa kuti panapa ndozvipresenta sei. Ive newisdom necapacity yekuti Mwari ndigonesei kuti pandasvika pese ndizvipresente nemuzvinodiwa ipapo. Unogona kusvika kana pamariro chaipo, munhu ari kuchemwa yeye pamwe wongosiri very close kwaari, everyone is crying. Iwe wasvika ubvovhure mesure uchiongorora uchitaisa vanhu zvazvo kuti why iwe hausi kukwanisa kuchema handiti, but uri panzvimbo pekuti everyone is so broken. You need to also fit in. Much as unogona kusadzidza mhere zvavari kuita, but kana uona zvaoma unogona zvara hako maziso, so that at least you also look kuti uri concerned nezviri kuitika. Wotarisawo pasi wakadzikamawo to show that you are in an environment and it is sensitive. Pana mwana akati akadai hello sure muri kupi ndiri kumara. Ive munhu ane capacity yekusensa every environment yauri. Pakambani powasvika, zvipe time to know everyone. Zvipe time to ita 1-to-1 nemunhu wese kana 2 minutes uri sei. Saka munogara kupi, munodi get to know. Iwewe sawo initiative yekuvaziva. As you put initiative yekuvaziva, zvino break up because patinosangana pese munhu wese mushangana nemunhu.
appearance yako inopa a perception about you which may be true or untrue. Saka munhu achikuona hairstyle yangu chaiyoyo inotopa munhu perception about me. Blouse rangu randakapfeka rinopa munhu perception about me. Mafambiro andakaita nemamiriro andakaita anopa munhu a perception, but that perception is not what I am. Inongori a perception appearance nepresentation yezvaona musi iwoyo. Takura isusu tichizwa kuti vakomana vafanira ma-earring handiti. Mazewa waiti ukaona mukomana ne-earring pane perception yawaita. Nenyaya yekuti nezvawakadi zvawakanzwa. But now you find with the time unozoona kuti havasi vese vanesa earring maybe vanofita perception yatainzwa handiti. Saka perception yako nemaziviro ako nemafungiro ako, umwe munhu akakura achizwa kuti ukaona munhu akapfeka trouser ari kutsvaga mukomana. Saka iwe unosvika wakapfeka trouser mwoyo make ationa munhu ari kutsvaga chi mukomana. Saka always know that pese paunosvika vanhu varipo vane perceptions dzavo based on their backgrounds and you can't control them. Saka vape time yekuti vakuzive, vavhurirewo door rekuti vaedze kukuziva, iwe waedzawo kuti uvazive. Saka find time, create an opportunity to build relationships nevanhu vari panzvimbo yauri. And the relationships are not built in a day. Kana pari pa company endawo handizivewo kumwe kunoku kunana Europe unoona vamwe vauya netumasconzi, umwe auya netumakeke. I've brought this for a cup of tea. Pamuri kuno wakapiye tea papombo pamwe chete. Unonzi arimo unotozwa munhu funge ningiri zvandefunga hazvisirizvo. Ndeona munhu anozvida zvokuti kana kuti munhu akarema, but after talking to her she's very nice, she's likable. Wotoona kuti zvandaifunga hazvisi. Sometimes perception yedu is built nezvatakanzwa. Ndogona kunge ndakanzwa kunzi Olivia aite, Olivia akazodai. Inini ndasvikawo ndangonzwana naJeni vachiti Olivia aite, handichatotauri naOlivia, ndakutomignore based on zvandakanzwa. Isusu pano ngatitange kuve good, ngatisazviita. Don't hate someone pamusana pezvawakanzwa. Give everyone a chance. Because the reaction yandakaita kuna Jane maybe yaive determined nezvaangandiitira. Iwewe kwauri haunondiitira izvozvo, so I will not be the same. Saka because Jane ari kukudzwa kuti ndakazomudaira zvakati nezvaanganditaurira hakudze, iwe wakutondijaja kuti ndiri munhu ari mudi, hauchatosvika padhuze neni. Saka kana uchiona munhu, don't judge a person based nezvawakanzwa, because chakakoza reaction iyoyo yauri kunzwa iyoyo hauchizive. And there are some people who exaggerate when they talk about other people. Ano-exaggerate zvokuti haudi kana kumuona futi munhu iyeye ukamunzwa achidescribe. Nepos that's not what they are. Kana kuti pakatofamba guwa, unogona kusvika panzvimbo pakafamba guwa rekunzi iwe wakanyeya munhu ka. Iwe uri kusvika uri kufara, uri kusvika uchiyesi Jeni uchifara, Jeni akatorova akapaka nezvaakanzwa. Apa hauna kudi, hauna mbotaura nezvaJeni. Saka there are so many reasons why sometimes rejection is instant. It's likely kuve perception, kana zvakanzwikwa nevanhu zvisirizvo, kana zvakanzwikwa zvechokwadi chaizvo. Unogona kunge pamwe kwakabva wakambenge uchiticha kuchikoro chinonzi cheMhondoro, wabva kucheMhondoro kuya kuya wakadanana nevamwe ticha vainzi Mr. Pasi. Mr. Pasi vanga vane mukadzi wavo, ndobva warohwa nemukadzi waMr. Pasi. Handiti, that was 5 years ago. Ndobva wapfidza pawakarohwa ukati inini handichada hangu zvevarume vevanhu, ndaenda ndakunotanga patsva. Waenda kune chimwe chikoro maybe kunonzi kuOrange School. VekuOrange School vaya vanzwa kuti kuPasi kwaakabva uku kuchikoro kwaakabva akanga adana nemurume womunhu. Vakadzi vepapo vese havachatotauri newe. Information yadi yateera. Saka isusu ngatichive the first people to break that. Don't judge a person based on zvaakamboita mistake yaakaita. People change. Do you know that every day we are work in progress? Who doesn't want to get better? Munhu wese ari kuema out to getting better. Ipo munhu chance. Yes, akamborohwa nemurume womunhu ikoko kwaka zvakaitika. But haachazi ipapo. Saka ngatirege rejection inoaffecta isusu tinochemera kuti tiri rejected, but we also reject. Saka iwewe kazhinji I found kuti the way you think is the way you also think about others. Munhu anoda vanhu kana achiona munhu aone rejection anoona love. Iwewe ingopa love chete. Ipa love iwewe wacho ingoti nina will give love uone zvinoitika. The moment you start to give love, you will be acceptable wherever you go. Saka first stage to overcome rejection, love yourself and accept yourself. Nema flaws akwa unaone ma mistakes akwe wayo. And now uyu Primrose, what if he married another woman unoita say, how do you pray that way? Tinayo next week. Next week we'll be dealing with nyaya dzema cheating husbands or spouses and idzodzo dzakangwe dzema entanglements.
next week tinenge tine idzodzo because ndingarambe ndichingodzokera mumashure. Saka tinenge tine nyaya iyoyo. Primrose usarege kuuya, toda next week idzodzo dzemind entanglements kuti tingadile nadzo sei. But nhasi ndaida kungotaura kuti one rejection, overcoming rejection, is to love yourself first. Accept yourself. Whether wakafuta kana wakaonda kana uri murefu kana mupfupi kana mutsvuku kana mutema, love yourself the way you are. Number 1. 2, assess character yako neunhu hwako neattitude. Zviassese. Ndiri munhu anofarawo here? Ndiri munhu anotsvaga vamwe vanhu? Ndine rudo here? Ndiri munhu anodaira vanhu sei? Because matauriro ndo chimwe chinhu rafu. Mozati pane munhu kuti unozomuti naiwe kode wangoti yeso unozva zviri nani. What is the point yekuzotaura makomo esa wakutaura? Naye ndiri kukumbira kubvunza, ungaitawo spare pen here? Ha, spare pen yekuita semunombofambire musina mapeni ochikoro ngozoti kuya kubasa uchiya usina pen. Is it necessary murodo wese wakutaura? Une pen here? Aiwa, handina, full stop. Zvawakutaura zvokuti wambobvira kumba wazodii zvese zvika hazvisi necessary. Kuna munhu zveshuwa kuti unoti nei tambotukana here? Maansaisa wakundudza asi tambotukana. Kanhu kadiki. Saka the way you talk inoita futi affect other people kuti vakutambire. Saka rejection can be also caused by the way you talk and the way you present yourself. Ukasvika panzvimbo viva munhu ari kuti ukasvikawo, what can I do? Pari kuitwe tomboti wasvika pane vakadzi kana kuti pane kapati kari kuitwa kana chii, hapana vasikana vebasa varipo, iwo wauyawo tiri chikwata tiri mafriends, wosvika wanogara pasofa wakadai. Saka zviri kutanga nguvai tichambogadzira matebho tichamboti okay, kana ndozodzoka wotoona munhu kapinda mota keke mota yake chi uyo hutu. Watadza ngoti wona ndobatawo papi kana ndobatawo chiaipi, chi chandingaitewo. You know, it's those little things. Uda kuve part of a member of a group kana part of society. Do what society does. Ukasvika pane society itawo zvepa society. Naye ndobata nepapi, chi chandingaitewo. Muda ndipagadzira ndogadzira chikoslo ndoita sei ndoisa chi ndoseta table atabatawo ndo fitting in iyoyo. Saka have some skills zvinoita kuti ufite in. Number 3, ivo munhu anotsvaga vamwe. Textawo, nai Jane uri sei? Ndangoti nditi hello. Good morning masikana muri sei? You know, iwewe show love to receive love. Because you can't expect kuti vanhu vangokupa love yausingagone kupa. Show love to others to get love as well. Tsvagawo vamwe. Muri sei asikana marova? Hei vedu vekunyaya mwakudzana suti ari kurwara. Mangwana ufuma onai wasei wakati kurwara wakunzwa sei? I'm so happy uzoti uri right. Pane chaungada ndikubatsira here ko vana how are they managing? Uri kuita sei manje nevana? Anditi mozoti pane mozoti iwo unoda attention stereki but haugone kupa vamwe attention iyoyo. Asi simeli mamuri kupinda katsamwa inini simeli vakuya zvino. Tavatsvaga kubva patatanga. Mamuri kupisa simeli tinyorerei message mutuzoti mamuri kupi. Tatanga tichikutsvaga kuti zima kuya zvinanzi preach the evangelist. Mamuripi? Ndakatotsamwa simeli ndatota attitude chayo ye-rejection. Takaimanduzoti mamuri kupi. Amen. Saka ndo zvimwe zvacho handiti. Zvokuti iwewe the way you present yourself, give to others. Bible rinoti love your others as you love yourself. Ndo commandment yakana chunzi love your neighbor as you love yourself handiti. How do you love your neighbor? Kana wakudzidza kuti unogona kuzviregerera. Kana wakuziva kuti you can make mistakes, then you can now also forgive the next person. Nokuti wakuziva kuti munhu ari pa next neni anogona kuita mistakes sezvandoita. Saka the way you love yourself, usingazviomesere. Kuti unoza kuna munhu anozviomesera upenyu hwake so ane matauriro anofanira kuita, ane mafambiro, chinhu chikasabuda nenzira yake anotanga achazviuraya kuti ndaita mistake. No. Love yourself as you love others. You can make mistakes. You can make wrong decisions. Saka kana ukazvinzwisisa izvozvoka, ndikazoona mumwe munhu auya aita make decisions ake and akaita wrong decisions, I will understand it kuti people make wrong decisions. I also do it. Saka you are able to appreciate others and tolerate others. Saka chimwe chinozoita kuti uve rejected kuve too hard. Vanhu vanotonetseka kudhina nevanzi ningi mukati 8 o'clock ukasasvika na8 achatotauri newe. Indakamboita munhu akadaro. Masangano marongoti mukusangana 8 ndobva ndanonoka. Ndasvika pepena kota past 8 ndikona munhu pasisina. Ndikati ngawanda kutextira ndiri munzira zvikanzi aiwa. Text yako haina kana basa, funga I've got better things to do. Ndatoti kutamba. Ndikasaka zvikanzi apasina kwatiri kuenda ndatopedza ndakutoita zvimwe zvinhu. Hey, too so hard for yourself. Uri kumhanyira kupi hapana. Uri important person here hausi. So what's the problem? Don't be too hard for yourself. Love yourself and accept that you are human. Things may not go the right way.
you can make wrong decisions, you can make mistakes, so does the next person. Anokwanisa kungoitawo mistakes sewe. Saka kana wazviunderstanda izvozvo, ukazvida iwewe ukatanga kuita love yourself, kuzvida wega, kuna ndakanzwa vanhu vachitanzi unogona kuzvida wega. That way, the next person will know who you are. Because kana ukasazvida wega, you will struggle for people to know who you are. There are some people who present different personalities. Why? Because munhu haasi kugona kuzvida. Saka akaswera na Jane anokopa behavior ya Jane. Akaswera na Mary, kuna munhu anotoka pane matauriro nemapfekero chaiwo emunhu waswera naye. Anokopa zvese zvinoitwa nemunhu. Ukaona uchiri munhu yaanokopa zvese zvinoitwa ne the next person, you have not yet learned to love yourself. You don't know who you are. Saka until you know who you are, until you accept everything about you, until you accept that you are different, then you'll be able to love the next person. Saka for people to accept you, vanhu vanofana kukuziva kuti uri ani. Kwete tinasi vanokuziva uri munhu anoseka, mangwana hautangika uri muzimudhu, mangwana uri kungochema, mangwana uri kufarisa, mangwana uri kujamba waya, you know, people don't know you. So know who you are and know the person that you are and present who you are to people. Vanhu ngavakuzive. Ndakambopa example yekuti vanhu ngavazive kuti Jenny haadi zvenoizi, kana pakuitwa noise Jenny akuenda. Unotonzwa nachasi kana nharo dzamakuitisana idzi Jenny haadi zvenharo. And they have to know you. Kwete kuti vanhu havazive vanongoerekana vaona a different person altogether. Unoziva pane imwe shamwari yekuti unomboedza so wozopedzisira watoendesa maoko muhomwe. Wozoona adiki hauzivi kuti womuitira chii kuti anyatsonzwa kuti mawirirana madanana. Ukwanise kumuziva kuti akamira sei. Saka ndo zvimwe zvacho. Love yourself and accept yourself. Then chimwe chacho, get kana takutaura nyaya yemasoul ties. Kana munhu asiyana newe, asiri murume wako, asiri chii, ari shamwari, take control yezvinhu zvamunogamuchidzana, mapresence chii zvamunopanana. Inini semunhu anonamata, pray over every present that you get. Not all presents are given in good faith. Hazvisi zvinhu zvese zvamunoya muchipiwa semapresent zviri kupiwa in good faith. Zvimwe zvadeketererwa, zvimwe zvaiswa mushonga, zvimwe zvaiswa zvakasiyana siyana. Pray ropa raJesu pahembe yandatengerwa natsitsi. Tsitsi ndomutenda asi ropa renyu Jesu. Chese chiri pahembe iyoyi chisiri good for me. Nezita raJesu ndachipwanya ndachisuka neropa raJesu. Ndo zvinoita isusu vanonamata. Kana usinganamate, handizivi hangu kuti unganyanyoita sei. Asi ini ndinongotaura kuti ini ndinonamatira chinhu chese chandinopiwa. Why? Because nyika yaipa. Mazuva ano vamwe vane zvikwambo zvekurasa, vanorasira chikwambo chaicho. Unopiwa ruva. Ndina umwe anoti anzi ndakapiwa riri ruva, ndikanzi ruva iri present, ndikatopiwa nemvura yacho yekudiridza mazuva ekutanga, ndikanzi vikino ndo mvura yaunenge uchidira. 3 weeks down the line razi nyoka. Handiti zvakawanda zviri kuitika mazuva ano. Wakubirwa mari, wapiwa chikwambo, wakuitwa mukadzi nechikwambo usiku wakarara, nenyaya yekungopiwa zvinhu. Saka be careful who gives you things. Kana wapiwa, ndongogona kupa advice yekuti namata utaure ropa raJesu pachinhu ichocho. Ndo chimwe chacho chechitu. Kana marambana nemurume chaiye, marambana masainira divorce certificate auya, bvisa ring yake, wozvinamatira. Mwari ndinotenda, I separate myself from any spiritual connection nemunhu ningi. Peter, kana kunyangwe marambana kutomboti makanga muchidana nasi mairaramese kana kuti maidi marambana, separate your soul and spirit from that person. Nezita raJesu ndiri kuzviseparata from mweya waPeter, mweya waJohn, mweya waningi, chese chakapinda muropa rangu mukurara kwatakaita tese. Nezita raJesu Mwari ndiregererei, ndiri kusuka nyama yangu neropa renyu Jesu. Mweya yetsvina yekumusha kwake, mweya yetsvina yevakarara nawo isanga chibata paupenyu hwangu, ndazvisunungura nezita raJesu. Zvisunungure. Release yourself, pray over yourself, release yourself nezita raJesu. Ramba chese chine zita rake chawanga unacho. I know it is painful. Masota zvaanoita manje. Makambona munhu kuti anorwadziwa kurasa. Ndakambona imwe shamwari yangu ane sheti yemukomana wakadana naye 20 years ago. Hanzi ndorwadziwa funge kuirasa, ndongononge ndamurasa. Ndikati handamusimese atone mhuri yake, atone mukadzi wake wakangochengeta sheti yake. Unoidi rasa chisheti ichocho. Ndo chinozokupa sotaira kuti paunofamba zimvuri rake rinenge richikuteera. Uterwa nezimvuri remunhu wakasiyana naye 20 years ago. Iye atone vamwe vakadzi nevamwe vasikana akamuvha on. Iwe wakangoholda on, wakamuchengeta pazisheti rauri kuona uchiti ukarona hanzi ndoona iye. Soul tie can be so disastrous.
The same nemurume kana mukadzi wafirwa unochema unombochema woita hanzi kuna bamukuru vangu vakauraya mwana uningina although not very sibling is evil funge taiverenga nyaya iyoyo inorwadza zvekuti ungoti mwana yanga azorore murugare nyika yarutaura nyaya yezvikwamboenda anchitaura yai nyika yaivhu zveshuwa saka wafirwa nemurume unomboita nguva especially anenge ari loving husband ashaya unomboita nguva yekuchema and it's hard kuti uti overnight ungangoita get rid of him. It's very difficult, hazvisi nyore. Asi ngapazosvika nguva yekutika wakuzviseparata ndopo wakubvisa chero neringi dzamakapfekedzana. Kudhara vanhu vaikupfekedza sori woita gore wakapfeka sori vanhu vachikubatawo maoko uchinzi uri panguva yesori. Handiti kana sori yapera gore raperawo handizoti iwe unosvika panguva yakadii because ini ndongoti semwana waMwari hapana mutemo. Kana wochiitira kauchawo ichiti 1 year unongotedzerawo kaucha 1 year wobvisa zembe riya reblack wasunungurwa wakuzvinamatira nekuna Mwari kuti I separate myself from John. John is now dead. Hapachisina connection between the living and the dead. Mweya waJohn zorora murugare. Inini handichazi mukadzi wako John. Chakaita mukadzi mubhaibheri munotonzi kudenga patichazonosangana hapana mukadzi hapana murume. Saka hapasisina zvokuti ndangoti ndirambe ndakaipfeka kuita kuti John pandinozofa tonosangana tikontinue. John atopedza rwendo rwake. Iwo watine rwako. Kana ukadecide kuti ndakuda kuchirorwa unotonamata Mwari. Handisi kugona hangu kugara ndega. Ndaikumbira mundipo murume anodi anondiroora. Mubhaibheri varimo Abigail anga akarorwa nemurume wake yainzi Nebhau yaireva kuti irombe. Murume wake rombe uya kuda kurohwa kudanana naDavid. Paakafa murume wake Nebhau Abigail akabva arorwa naDavid namambo. Zvakanaka mubhaibheri vakatotaurwa kunzi vakatoroorana zvinhu zvakatofadza Mwari. Saka hapana chakamboipa kuti kana waroorwa murume akafa kana ashayika ukapedza kuchema you can move on. Don't be kuramba wakangozvihodha kuti amwe anozoti kudii akatofa uya asina basa akwaari uchizorora murugare. You can move on. Move on. Kuramba wakangochengeta unoda kuti amuke chipoko. Mozo ndakazoona mukadzi akazondudza nyaya yakandityisa. Hanzi murume wangu anotomuka chuya chitoraramba. Antoya nditomuona. Saka nekumuda kwandaita ndovhura dhoo nditomubvumira. Wakushandiswa nemaspiritual husbands. Andimugona. Zvikwambo zvinonge zvichiswerawo vane zvikwambo zvavashayiko kuzviisa. Zonzi uya aringochema murume akafa 10 years ago. Chikwambo chonzi pfeka fesi yemurume yeye uendewo. Chotouya mumba chikwambo chakapfeka fesi yemurume yeye. Saka kana murume ashayika, you release yourself from spirit yake. You pray over yourself. You take off my rings. Zvinhu zvogovewa zvoenda. Wotanga upenyu hwako hutsva. Wobvisa zita rake. Ana zvichiita worega kunzi mai nhingi ungoramba chingonzi mai chuma wacho hasisipo zimwe here kwachuma richingonditeera. Aiwa kana zvapera zvokwachuma zvapera. Kana ndisinawo kana wada nhaka zviri kwauri kana usingade zvapera wakutomirirawo kuti pamogozvanzi mai moyo next time kana Mwari vakuvhurira dhoo. Saka move on. Usarambe wakabhaindwa nemasota senge vanhu vakafa ndoma Mwari serious anouya kuhope. Ndinomwe ainditi hanzi anobva atuya kuhope chaiko ndikangoda kunyengwa chete hanzi anobva uya kuti wakuitei ndakuona uchitaura nanhingi ukoona ndara isiri yatomwe china iruda kuita mukadzi. Munhu akafa anoda kuti urambe wakamirira yakafa anoda kuti mudananira nekupi. There is no connection between the dead and the living. Saka ramba Roma soul ties anofanira kurambwa iwayo. Saka unozvinamatira nezita raJesu zvinopera. Vanenge vachizoda kubatsirwa nemaprayers iwayo. Actually let me say nhasi na midnight na 11 o'clock kudze kuno kuUK inenge yati 12 o'clock kuAfrica, Central Africa. Now Southern Africa rather. Kana na 12 o'clock tine midnight prayers. Tuesday ndine Thursdays toita midnight prayers. Ndo patinopkanya mazimweya ndo warfare night prayers edu atinoita. Tinoita warfare prayers ekupkanya mweya yemadzinza, spiritual husbands, background, bed foundations, soul ties, nasitotoneya soul ties ne failure, spirit of failure. Yongoti chawaita Jesu achibude. Ubati china chibude chikangobatwa newe company chaiyo chisvika panga pachiita profit ukasvika iwo chete pakuita loss otonzi vanhu vakutodzingwa basi. Saka ndo zvimwe zvatoda kudhila nazvo. Saka vanenge vachizoda kuti tite get into prayers together, you can join us. Tenge tiri live mukayo page kwangu tenge tiri live. Tinenge cha Tuesday and Thursday midnight tunoita prayers iwayo. Then makuseni ega tunoita devotions. Saka you can feel free to join. Hallelujah. Saka tapedza nyaya vanhu vakafirwa. You need to move on. Sorry inonguva yayo inexpire. Tinoda kuti muite move on. Hallelujah. Saka tobva ipapo toenda panyaya yekuti anga ari murume. Ndataura nyaya kuti kana anga ari murume bvisa ring kana akuramba aenda akugara namarwei. Handiti upana mwana kuti sho unoramba uchingochema
murume wacho akaenda atokupi atokune mumwe mukadzi akugara nemumwe mukadzi. Mozoti vakadzi inini I want to say vasikanaka no ngatisadaro. Unobvuma kuti murume akusiya nditi ngationesane ipapa unless kana wada chipari kana uchida hako chipari that's fine, but pane pamwe pekuti murume akusiya zveshuwa aenda akugara nemumwe mukadzi warambwa wozwa kuti handichada. Unozoona futi murume uyo handiko kunombonakidza kama first days, varume vanonakidzwa zvinhu first 3 weeks. Wona wiki rechi4 hours zvinhu ndazvoona vana apa rinenge rangogara pasofa manji rakakutarisa. Wona avo vana wavaona wageza wakwenda kupi? Ko handiti wakandiramba uri mukadzi womunhu handisanda pedza newe uri mukadzi wangu. Izvo zvatitaura nezvemukadzi yeye nditaura nezvako iwe uri mukadzi wangu. Saka iwo because manje uchine kamoyo kelove handiti uzona handiti wakandiramba uri mukadzi wangu. Auya araramba kwako futi nhasi unoza vakadzi so mwari ngatichapinde vakadzi dai tapinda hedu denga handiti so zvatomboitirwa so utona mukadzi uya futi murume dera rakakusiya rakukuita hure uko ndoko akumba kwaro nemukadzi waro iwo mukadzi wacho ena iwo wakasiwa wakuitwa girlfriend rakupota richibva uko richimboya richirara futi newe. Masoul ties aya manje akutanga futi kudhivana nditi murikuona. Saka pakaoma ipapo ndo tichataura nayo nyaya yematype of relationships varume matypes emaabuse varume matypes avo kuti varume kune makings vane kamuking so poita vamwe vane kaurafu poita vamwe vanoruma vachifuridza. We'll talk about that with time as we go nechina chedu ichi. Nhasi tatitaurise ndasarwa ne3 minutes. Saka ndoda kungoti nditi hanzi naKiki itai business rema-audio evangelist mune chipo waita hako Kiki rega ndiite maikiki rega ndiite zveshuwa. Thank you so much waita hako unoza pano zvotuka udzwa noita manyemwe rega nimboita manyemwe maikiki rega nimbozvidhonza wadipa manyemwe mani kavoisi kakuchinja. Thank you so much aiwa kakurudzirwa zvinofadzawo tinomboda kumboseka peji rangu rumbidzai rinonzi Evangelist Deborah. Mukabvunza Simeli vanokuudzai Sisimeli vanokuudzai. Saka tandichaura nyaya yekuti saka tasvika pekuti chiko ndichagozota tautaura nyaya tachitaura nyaya yekuti vakadzi murume akusiya nditi aenda akugara nemumwe. Vakadzi ngative nemaprinciples. Kana murume ati aenda decide there and there. Musati matopedzera noti wabuda usati wamuti buda. Are you ready kuti aende or not? Pane zvimwe zvinopusisa zvokuti waramba chipara nditi akudzwa chipara wobva wachiramba, but aenda futi unoona akudzoka akukuita girlfriend futi iwe wotozvigamuchira. Wozoona girlfriend wakambotsyirwa negirlfriend yakakutorera murume yakuya ichikushaudha kuti siya murume wangu iwe ndewangu, iyo yakutokudzwa kuti ndewake. Saka dzimwe issue dzekuti tichadzibata next week kana Masisimeli vakatibvumidza tichawana nguva yekutaura nyaya yemaentanglements. Tichangoiti entanglements chete mune mchizoti nyaya dzei idzo dzekuti uya atorera nhinga akapinda uya akauya akazodini mushamwari ikapindawo ikabuda munin'ina akapindawo akabuda mazana ana mai vacho chewe isusu wondotipindawo pamwana ipapo futi uchitobuda kushozoti zviri kumboyazofamba sei antimukuona. Saka those are all issues of life. Saka nhasi tataura ndikati nyaya yekuti come out of my soul ties it's a decision. Kana munhu asisiripo kana kuti ari too controlling relationship yekuti you are a prisoner, any relationship you are a prisoner in yekuti you are finding yourself trapped, it's likely kuti pane masoul ties aripo. You need to release yourself and you need to pray and break any spiritual covenant iripo. Chinoitisa kuti padaro ndechekuti dzimwe nguva handiti munoona kana uchidana nemukomana wako asati akuroora pamunenge makarara paipai muri panguva yekufara pane zvakawanda zvinotaurika handife ndakakusiya iwewe wakazodini panoitwa netembo nenetembo dziya dzamunoitirana dzimwe dzekuti I give everything to you forever iwe ukandisiya ndinofa uri totaura goti ndinofa. And nyika the world the atmosphere hairegerere power of words ndo inonzi power of a spoken word. Rawataura mukujoka atmosphere haizvitoro twataura uchijoka inobva yatosila wakati akakuramba unodi unofa. Ndopa unozoona musi wanokuramba panongoya zimuya rekuda kuzviuraya from nowhere. Apo ungori munhu ane confidence anotoziva zvaanoita chokwadi akadzidza utoti ukasvika pabasa vanosaluta kudai kuti member in charge vasvika
asi wotoona pawarambwa napita pepe warasanjyera utomwa manororo novhadhosi kunyora chitsamba mudze John kuti zvaakandiita asara agarike anosara akatogarika iwe usisipo otogarika naye wacho waidana naye futi wazobatwa naye nemweya wokure pane shoko raukataura musi wafarisa ukati John ukandiramba ndozviuraya atmosphere yakaholda to that word mamwe maspirits ari munyika anga akamirira kuti amanifeste word raukataura ribude ndiwakataura wega so be careful about zvinhu zvinobuda mukanwa mako kana wafadzwa mumarelationship be very careful rega kungorasa muromo ushamwari wowo ushamwari wedu inini ndofunga iwe ukashayikwa paupenyu hwangu handina zvandoita ndoita rombe wotoona ushamwari ukapera naLorraine watorombe kubva paangangorega kutamba naLorraine achaziva zvaari kuita mashoko aukataura. Don't be careless with your words. Bible rinoti don't be too quick to make vows. Rega kunyanya kuti vow yangu iyi, don't make vows. You become a slave of your words. Whether unonamata kana unamate. Kumweya chinawo inofamba nemawords ako. Mweya waMwari futi unofamba nemawords ako. Ndosaka chiti muroyi paanokuroya anongotaura ofuridza mhepo. Mweya wako mwana wakwanhingi ngaatambudzike ngaaite sei ngaadai wotoona wakutambudzika mawords mweya iri mumhepo yanga yakamirira inobva yafuri mawords afuridzwa aya inobva yafamba nemawords aya kuti aite fulfillment manifestation of those words. Isusu apa kunamata kwedu we have the same power to speak into manifestation things that are not as if they were. Why? Because we have been given power and authority to declare, to trample upon snakes and scorpions. Ma spirits wayo ano ma serpentine spirits ne ma scorpion spirits. We've got power to proclaim. We've got power to break. We've got power to build just by our words. Tine simba rekuumba nekupunza nezita raJesu. Saka isusu vanonamata tichiti hakuna chisingapwanyike. Altar versus altar. Kune altar ya Dagon yainzi altar Dagon aive chimwari chaive believed nemaPhilistines. Vakatora Ark of the Covenant yaMwari vakanoisa murumu manga muna Dagon wavaiti ndiye chimwari chavo. Makuseni vakamuka vakaona chiDagon chakapwanyika pasi chichita sechiri kunamata Mwari wedu watinonamata. Vakatizvo no pane mistake ngatidzosere vakachiumbiridza kuti chiDagon cheshe vakati usiku wanhasi Dagon toda kuti aite basa arwise ndovavachimisa futi vakabva vaisa Ark of the Covenant yesimba raMwari apo chiark checovenant yaMwari mazuva emuOld Testament. Mangwana kuseni vakaona Dagon akapwanyika maoko ese akabva akarara akadai achinamata Mwari. Altar versus altar, power versus power. Kedeboya bakanda. That's what we believe. There is power in prayer. I know kuti vamwe manzwa nekuti mune kwamunoenda muchinobhadhara mari muchidyirwa mari pasina chinobuda. Inini I want to say to you ndinokuchallenge hai isusu kwedu kunonamatwa munhu tinoda kuti ina handidi kunyepera zvokuti hanzi ndinamatirei. Yes, I'll pray for you today but not every day. I will pray for you today and I want to teach you to pray for yourself. Why? Because pane zvimwe zvinozoda iwe wega, pane mavoice, pane mweya mushamenyu uri kuda voice rako yekuti handichada kuti iende. Saka inini ndichingoda ndikumirira pakati ndirani takanzi tese tane simba rekunamata direct through Jesus Christ iwe neni tese tine basa iroro. Saka regai kungonyanya kuti ndoda kunamatirwa, ndoda kuitirwa. Iwe unaro simba iroro. Jesu pavakafa vaitokuziva nezita newe wangu wakanyorwa palisti yavo. Chiripo chete ndechekuti iwewe ndiwe chiri kutiza. Ndosaka uri kudzungaira because uri kuti ukaenda uku waitirwa apana muchingodzikirwa mazimara anotyisa. You have a voice, you have a mouth, you can speak. Atmosphere, Bible not as the atmosphere is the world is waiting for a manifestation of the children of God. Nyika yakamira. Do you know Mwari pavakasika nyika vaingoti let there be zvanga zvakaungana hazvinambobvunza kuti tinobva pai zvaingobuda light rabuda zvirimo muatmosphere chauri kuchemera chirimo muatmosphere chakamirira kunzi let there be newe ukati evangelist ndinamatirei nhasi ndokunamatira. But my prayer and my desire munin'ina is for you to have the same power that I have. It's free of charge. The sacrifice was paid, a perfect sacrifice through Jesus Christ. Jesu vakati it is finished. Hondo dzako vakati it is finished. Mweya dzinza rako ikanzi it is finished. Mweya kumusha kwako ikanzi it is finished. Mweya kurambwa ikanzi it is finished. Mweya masota ikanzi it is finished. But it's up to you to use that power for it to manifest. Mepo yakatakura ufumi wako yakamirira kuti uti I take what is mine by force and nyika inotuguduka inoita kutuguduka zvichibuda kwazviri kwazvakawanda.
mumweya umu zvakazara. The world is rich nezvinhu zvisiri kuclaimwa. Saka don't be tormented panyika. The power is in you. Esau akanzi nababa vake paakabirwa maropafadzo nemunini wake Jacob, akanzi kuna Genesis, kana wazoneta nekuve pajoki remunin'ina wako, kana waneta nekuve pajoki, wakuda kuzvisunungura uchasunungurwa. Munzvisa? Kana waneta, asi kana usati waneta, ashanda uchitumira mari, uchidyirwa mari, wotenga wotumirwa rimwe bhengo, mangwana wotumirwa imwe oiri, mangwana wotumirwa, imboita, hausati waneta. Kana waneta sezvatakaita isusu patakazonetawo taizvita tichita mamedhemu, takaisa makeup uchifona, alo ndina matirei, muda mari zvinoita, alright, saka ndikuisa 300 yangu yo mundigadzirisire. Takapedza mabhengi akapera, takazona kuti you know what, ndikaendawo ndega kwazvinotorwa ikoko ndimboonawo. Patakasvikako tikaona inga tinaro simba racho. Taitoriwo malesi, taiisawo makeup tichiisa nzara idzi, namanje tinodzita, ukatoona kuti takadzisa tinodzisa sazvitasaona mata izvozvo. O midnight yo tichimuka tichipukuta tichideclare. Saka hapana chekuti ungati inini am too special kana kuti inini hangu here background yangu yakanyanya. Ndakanzwa mumwe akazoti hanzi mama inini zvangu zvakazonyanya ndotangira pai. Unotangira pai? Unotangira pana Jesu. He knows your story. Jesu ndigamuchirei zvandiri. Chitanga ineni vanoziva pekutangira newe. Vakatokumirira, iwo ndiwatononoka. Jesu akatokumirira kuti uya nenyaya yako. Anotoiziva, hauna chinyowani chaunomuudza. Hakuna unofuata kuenga zoshamisa Mwari kuti vanovhunduka kuti ngirozimbo yaiwe tinzwe nyaya yawo yana Mary iripo nhasi, aya Mary inenge yanyanya, ya Mary inoshamisa. Iwe Jesu vakanomirira mukadzi akaita varume 5 paweu patsime, kurohwa nezuva. Jesu vari patsime, vanhu vati muri kuita yacha, pane zvandiri kumboita. Vakamirira pfambi yakaita varume 5 wechi6 ari mumba, vakamirira zvavo Jesu mwana waMwari, Mwari pachake, kumirira mukadzi akaita varume 6. Pane vakadzi vamwe vasikana mavhejini vaitopfuura ipapo, vanga vasingatombotaure navo, vanga vasina basa navo, vakamirirane. Wakaita vangani iwewe? Udhuze Mwari kuchema kuti hanzi ndakaita varume vakasiyana 2 chete. Jesu vakamirira akaita 5 wechi6 amusiya akarara mumba, vabva mukuita zvavanga vaita, vauya kuzochera mvura kuti vageze baba vai. Jesu vakaona vakamirira patsime, vakatanga kutaura naye. Iye akatomboti munotaura nenimi muri maJudha, vanhu vatsvene vakaita semi. Jesu akati hazvina basa, ndakamirira iwewe. Vakamirira kusvika vaona mweya wake. Pavakaona mweya wake, kana iye wachona akatendeuka musi uyu. Yako nyaya ndeipi yokuti ungafunga kuti wewe soul tie rego kuita muranda zvekuti unosvika pakuti uno give up life ne soul tie, kurambwa nemunhu. Ungavapedza vanhu vakasikwa naMwari panyika. Chakakuramba ichocho goramba uchichemera chichache mateya pamusoro pazvo, pachine mateya, pachine mavende, wototadza kutoti hanzi andimove on. Jesu Kristu vari kukudaidza nhasi pamwe ndiwo ndatowira pano, handizive zvangu, ina handinamboya panozoparidza, asi amenoti sei ndatongosvikawo pandasvikapo. Pana ari kudiwa naMwari. Upenyu hwako hunochinja uyu, kuchinja ganda chairo rinochinja iri kuita senge hameno zvawakuzora. Vanhu vakatofunga kuti uri kuzora bleach. Ina hangu rangu rakadaiwo nemafuta asisimelai. Ganda rinochinja iri, rinochinja ganda. Glory, peace. Peace inonzi, ukanzwa chirungu chichiti peace that surpasses all understanding. Wozaka chirungu kacho so peace, Jesus Christ will give you peace that surpasses all understanding. Unozwa kuti rinenge rashairwa kuti rinodescribe sei peace yacho iyoyo. Unozwa tikati peace pane peace yatoziva isusu yelevel yedu. Ya Jesu inonzi it surpasses all understanding. Inopwanya mutemo. Unozva pisi yemuna Mwari ndeyekuti unoraramba musina chekuti uri kubika mangwana so, asi wakanga uchingoziva kuti pane zvinoitika, wotoona makuseni pangopfuura rimwe zimunhu zvonzi unozva ndangowana chingwa chakawandisa ndikangonzwa kuti ningopfuura nepano. Unozva kuti Jesu vanodhaivheta munhu ari kubva kugweru agodhaivhetwa kudzoka kukadoma. Kufambira iwewe chete so uri papeace that surpasses all understanding. Peace iyoyo haugona kutsanangura kuti hope yako iri papi. Vanhu vakati newe ndauvhunduke, unongoti hameno zvazvichaita mangwana. Vanhu kuti hapulana anopenga here. Aiwa, unemwe peace that surpasses the law of nature. It surpasses the law of understanding. Haitsanangurike kune munhu. Haugone kuudza munhu kuti inini ndinovimba nechakati. Chaunongoziva ndechekuti Mwari vanondiziva nezita. Marabashika mandokosaya. My God, munobva maita ndida kutoparidza ndisingade mhani kana ndasvika panyaya iyoyi. Why? Because inini handidi kuona munhu akasungwa. Ndaive ndakasungwa zvamunoita. Pana ari kuti I survived a cervical cancer last week.
Nema midnight prayers. Why? Thank you, Faith. Yes, I'm Faith. No, God, my prayers. Thank you so much. Yes, our God delivers. Ndinomo musikana ari panapa akamboya ndofunga kana ari pashida kuti ataure. Akauya tikanamata naye last week achitanzi ndakarejectwa ndakadii tikabva akazondisira message kanzofunge takati soon after prayer mangwana munhu yanga murejecta ndakangwereka napa door achitanza ngufura kuona. Saka handisi kuti ndiri kushtaura kuti tiri kuzviadvertisa no. Inini handitomboda kuti munhu avimbe neni. Ndoda kuti ndikuratidze kuna Mwari wandakawanawo. That's me. Kana ukazoda kuti utanzi inini ndikangonamata newe ka1 ndokuratidza. Handakudza kuti tine maprayers. Une muromo. Unless kana uri chimumu futi tokudzisa kuverenga uchinamata nekuverenga. You can do it yourself. Stand up munhu waMwari. Vana medhemu mukai vana medhemu muzvinamatire. Zvimwe zvinhu munozonyanya kuda kuzvita umedhemu wacho. Uchibhadhara hello ndokutumira chi500 rand. Okay, I'm sending it. Hapana uri kutotumira munhu chipedze papo utoenda paMwari utoenda unonwa doro zvake munhu yeye. How do you know? Imigemi, wake up. Muri iri kufa iri kutambura kweuri busy kudyiwa nemumwe munhu. You can pray directly to God. And it's kukurambidzai kubatsirwa. Yes, people have been given gifts and ndoti vamwe varanda vaMwari vazofunga kuti ndiri kukanganisa. Pana tine maprophets, tine machiva no healing deliverances and all. Yes, go and get that. You get help. But unless you also have a relationship with God, God wants a relationship with you. He wants you to know him personally. Naimedwe kunorohwa here ukangovaziva Mwari vacho mahara amusimbe wachasikana aiwa Mwari ngavatisunungure. Nhasi I pray that munhu esenga adzikinurwe pano. Anorova here Mwari wacho aiwa. Wakanyanya itei chekuti unotya kuenda wega pamberi pake. Kana akamirira pfambi yanga ine varume 5 iwo pamoni 2 chete kana 1. Aiwa Mwari ngavasangane nemi masikati ano. Saka tapfuridza nguva yedu maiwenda pfuridza maiwe Sisimeli sorry muranda washe. Don't reject me Sisimeli next time. Next week tosangana zvakare Sisimeli vakatipa mukana ndiudze totaura nyaya dzei ndava totanga yemaentanglements mbondinyorera macomments ndakatarisa nyaya dzamuda kuti taure chimbondiudzewo totaura nyaya next week kana Sisimeli vatipa mukana totaura nechi chindiudze nyaya dzekutaura next week tione togadzira yeye ndoda dzinofadza imimi. Totaura nezvenyaya vari kuda zvekunamata munondibata vanoda kubatsirwa kuti vazive Mwari kwete kubatsirwa kuti ndinobatsira ina handibatsire ndinokuratidza kuna anobatsira ndiMwari. Tinongoti vanoda kujoina maprayers unongouyawo palive woti kata uri mumba mako uchidzidzawo panenge pachititwa prayer pachititwa prayer kata munhu urova prayer yako. Hatikuudza kuti hatisi chechi. We are just an evangelical ministry iri kutangidza vanhu kuna Mwari. Anzi I'm still healing from OP right now after dancing the badare 125,000 and but guess what, the OP was done for free. Praise God. Faith, thank you so much. You're an inspiration. Anzi next week totaura nezvechi anzi my entanglements my entanglements ane rufu ane munhu pasi. Living a prayerful life as a single mother. Thanks Tafadzwa and God will open doors for you. God will open doors. Tina yema prayer night atishaita yeningikini yema single women, yema single vanongwada kupinda marriage. My entanglements. Saka next week kana Sisimeli vachibvumiza tozomboya totaura yema entanglements iyo toita crossover. Kana pana anofila kuti ane something still to ask about nyaya dzemasoul ties or anything, feel free to inbox me. Pamwe ndogona kutadza kupindura immediately. But I do try. I think I always try my best, which is to come back to you. May God bless you, Sisimeli Diaries group. Mariva kuitire zvakanaka. Haikonai kungopinda mumaentanglements. Haikonai kupinda mumasoul ties. Be smart, whatever you do. Be smart. Nyaya dzekuda kudiwa idzitwa zoti dziripo munhu esanda kudiwa. You always want someone anongomkoshita hello unozakanaka voice pane umwe aneka voice so kamwe anongosi hello good morning how are you sweetheart unobvanzwa kuti yes so you know sinyangwa chikunyepera but ukangonzwa I love you makuseni so nechimwe chivoice so warara sei ndanchikuti I was dreaming about you aiwa unobvanzwa tauchiona zvaita. Saka I know loneliness zveshuaka aisichinchiri right, but I want to believe that there is someone for everyone in whichever way, and we need to pray. Do you know kuti pane mweya inotipesanisa ne the right person yekuti iwe uri supposed kusangana nemunhu wachogweru musiwe unofuma wakananga ukwekwe.
saka ndo zvimwe zvatoda kuti timbopinda in alignment nekuda kwaMwari, because Mwari vane wavo wavakakusikira. Hands na Maikiki, thank you Maikiki, thank you so much for accepting me. You know, and ndogara ndichikuudza kuti ndiri kufeel rejected. Saka you know, when you say something nice, ndobva ndanzwa kufara. Thanks Heather. Brenda, waita kwanzi blessed mama always. Thank you so much. Yeah, I'm loved. Yeah, ndodo kudiwa asikana mukangotoma kuenda so muchiti goodbye mama, I love you. Something like that will make me happy. Nancy na Babs, I want to join your prayers. Just come to our page midnight. We'll be praying. Totangana, I think it's at 12. Can also South Africa it will be 12. Can also UK it will be 11. Saga somewhere there. My Thursdays, my Tuesdays, my breakthrough prayers. Then every morning from 7:30 UK time, Tinema morning devotions. Start your day with God. Start your day. Make declarations. I know you need to speak over your day. Do you not, if you speak over your day, if you speak over your day, unoripinda mazwi ako achishanda, unodeclare uchimuka uti favor follow me. Grace of God follow me. Ndopa unono ukashika pabasa chepo. Nyangwe manager vanoti good morning. What do you say? Good to see you. Unongofarereka so. Declare Mary, make my mouth, fill my mouth with sweetness so that I'm not resisted. Declare also chimuka. Zapare perfume yakuti spiritual perfume yaunozvisodza so inoita kuti vanhu vangoda kuswedera panewe. Why? Because of that aroma iri pauri so yemwe yamutsvene. Saka you know, marinate yourself. Makusenu chimuka. Midnight morning evening devotions tinotaura tinoita ma declarations and you learn and you start your day. Atiri kuti wauya kuchechi mangwana Sunday unotoenda kuchechi kwako. It's just starting your day with God. As Narumbi, love you so much. Thank you. I don't know for many women and so ndosora chitaura ukaramba uchita I love you. Since wakasmile kando vandaita. As thank you, more love Melo. Thanks Melo. Grace Eni, thank you so much. Ndakomborerwa bedwe. Tosangana next week sisimeli 140. Kumbira ikasimeli asikana mukasatenda sisimeli atipiwa. Ita sisimeli. Thank you sisimeli. Next week tipe off timukana. She's amazing. Sisimeli is a blessing to us all. Say something to Sisimeli, please, before we go. We just want to thank you and encourage you. Most of this page number Costa, so I know Sangana because of this page. Saga, let's just partake that, you know, Chingo to Sisimeli, thank you for being bold and fighting for what you believe in. Thank you for being bold and fighting for who you are, fighting for this page to go on. Sisimeli, we are with you in prayers. Thank you so much. You know, I've seen you sometimes when you're about to break down, but you strength. Why? Because this page is going to save lives. This page is supporting lives. Through this page, through this page, may no gate of hell prevail against such a page. Mwari ngavakuitire zvakanaka Sisimeli, mhuri yenyu ngairopafadzwe, zvese zvamunoita ngazviendeke. Thank you mama, love you so much. Thanks Sheila. Yes, Hans Nayuda, thank you Sisimeli, we love you. Yes, we do. Thank you so much. Pastor Susan says thanks Sisimeli. Yes, thank you Sisimeli, we love you. May you live long so that people are saved. May the Lord bless everything concerning you Sisimeli. I'm making this prayer from deep down my heart. Anything concerning you why? Because business I've seen you sacrifice fuel time and I've seen you, you know, committing to help lives. May the Lord remember you. One day, may the Lord surprise you with love that you give unto others. Yes. Atizotaura mafa Sisimeli paguva kuti mukadzi uyu anga akaoma toda kupai maruva enyu nhasi Sisimeli. Mwari vakuitire zvakanaka. Diaries, Mwari vakuitire zvakanaka. You are a blessing. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Tosangana next week tomborova dzema entanglements. Vanadzo dzimwe dzamunoda kuti tigozonyatsobata imi murudo kuti hamusikuda kuti udzowo nyaya dzacho. Imbotipirewo tunyaya twenyu next week twema entanglements kwacho tombonyatsotiongorora kuti chimboseka handiti. It's our time to laugh. Atina mutemo, atina chi. Saka, God bless you, my diaries. We meet again next week. AP, thank you. Kandai, thank you. Thank you, my name. Thank you, Evangelist. Thank you, Mama. Thank you so much. Lori, thank you. Brenda, thank you.
Fiona, thank you. Very free man. Midnight. Let's meet and pray together. It has to be broken. That I can assure you. It will break. It has to be broken. Zvinoenda chete, zvinopera chete kana aimika imi munonyepa imi. Munofa kudai kuri kunyepa Jesu wairoverwa pamuchinjikwa chokwadi vagobuda ropa zvisina maturo. Munonyepa zvinopera chete. Hakuna chinoramba. Inini ndoda kuti mundibhejere kuti ane chinoti uyai nacho tichione kuti Mwari vanotadza kuchidhila nacho here. Nanzi ndachiona chakaramba zita raMwari. Tinokunda chete. Mwari vakuitirei zvakanaka. We meet again next week. Lots of love. Be blessed. Before I go, I just want to say this blessing. In the name of Jesus, anyone ari pano Mwari ari kuita go through issues that cannot be explained, are under bondage, are under suppression, are under oppression of any spirit of darkness, I speak the blood of Jesus. I cancel and I break it in the name of Jesus. Mwamchene deal with every soul here. Paruda kutendeuka kana pana da kutendeuka pano, ndoda ngoti uri pauri papo ngoti mambo Jesu ndigamuchirei, ndive mwana wenyu ndigamuchirei, ndidzidzisei kutyai, ndidzidzisei kukudai, ndidzidzisei kufamba nemi. Mambo Jesu ndozoti ndiri mutadzi asi muri Mwari munoregerera. Nhasi ndigamuchirewo ndive mwana wenyu. Pane zvimwe zvokuti simba ropa raJesu harikwanisa kushanda nekuti hausati wavagamuchira, nekuti maybe wangochita zvimwe zvokuti wangochita kana mudzimu kana wangochita zvimwe zvawangochita, ropa raJesu harikwanisa kushanda pauri kana wakadaro. Asi ukataura nemuromo wako, kuna Romans kunonzi taura nemuromo wako kuti ndakugamuchirai ndimi mave Mwari wangu, ndave wenyu, ipapo watoramba zvawangochita zviya, wototi ndasiya mamwe mabasa ndakudai mimi Mwari. Kana wadaro, kana uri pano wagamuchira Jesu, ndoti welcome mumambo waMwari. Kana uchizoda help according to your work, kana kuti kudirect kuti kana uda church ungaende kupi, tinozama pastor akawanda wherever you are. Get in touch with us. We'll direct you kumachechi kunonamatwa kunoverengwa Bible, kunonamatwa Mwari, machechi akawanda. But hanzi rinonzi chipechi remidnight prayers. Munoya pakanzi Evangelist Deborah, just Evangelist Deborah. Kana kuti Radical God Chasers, page group inonzi Radical God Chasers. Radical God Chasers. Radical God Chasers. Mukaenda pa Radical God Chasers, munogona kujoina futi group iroro rinonzi Radical God Chaser prayer group. Inonzi Radical God Chaser. But kungoya pa Evangelist Deborah ndo pari simple, because we don't say kudedza kuti yamujoina anything. Just join in prayer. Wozvisimbira wokunda wega. All that full stop. Saka, thank you so much. God bless you. Toso Sangana next week on Tuesday. Sisimeli, thank you so much. We would not have done it without you. Tinotenda nenguya muri kutipa. As women, we do tomboseka pano pa page renyu. Thank you so much, Simeli. You are building lives, and may God bless you. Till we meet again. Bye. Love you all. I know to love that. I love you all. Love me back in Jesus' name. Bye.